Shall we pray? Father, we thank you, we honor you, we celebrate you as you have been faithful to us since you gave us this assignment to testify to all and sundry the gospel, the wonderful gospel of your Son Jesus. We are here to hear more about him, for it is in him that you are pleased, and we know that when we abide in your Son, we are also going to be equally pleased in you as you are going to be pleased in us. Thank you, Lord, for healing our spirits, for feeding us with the bread of life. In Jesus' name, amen. Regai itende Mwari nekuda kwe mukana uyu watinawo nas zvakare. A wonderful opportunity. I always say so, because many of us, we tend to forget that life can vanish out of us any day, any time. And the reason why God has brought us into this world, it is because he wants us to learn about Jesus, to learn about his Son. If we do not learn about Jesus from the scriptures, and we begin to learn about other people, other ideas, or other issues, we are not only perverting the gospel, but we are depriving ourselves of the only chance we have to eternal life. Yesterday we were here and we shared the gospel from the book of 2 Kings chapter 4 verse 1 to 7, in which scriptures we learned about the debt that mankind had incurred to God, the debt of righteousness, which the widow that spoke to Elisha was seeking Elisha's help to pay, because her only two sons were just about to be taken away by the creditor. And we shared that message and showed you that the creditor is the devil who was punishing, who was threatening us with eternal condemnation because of the sin that we were born with in the similitude of the first Adam. And so when Elisha performed a miracle through God, in which the only little oil that was in the small pot was used by God to fill the borrowed containers with a lot of oil that was sold to settle the debt, we saw that as a message concerning Jesus, who was handed over to the Gentiles. The Gentiles are Herod and Pontius Pilate and his Roman soldiers, who executed the punishment of Jesus after he was sold out to them by the Jews that were being led by Judas Iscariot. And the Bible says, Elisha said to them, to the woman, sell the oil and settle the debt, but you and your children, you shall live of the remainder of the oil that remained after some of it was sold to settle the debt. It refers to the gospel that was hidden in the books that are in the Bible, which the Holy Spirit, being represented by the oil in that story, was going to explain, to interpret, and to decipher, so that the children of God might actually learn the gospel of the Son of God. But today we are going to the next issue. We are going to the next issue. It's from verse 8 that concerns the Shunammite woman. Tichaparidza nhasi pamusoro pemukadzi weShunem. Saka nyaya yemukadzi wakanga aine chikwereti chakasiwa nemurume wake ichipera, panointroducwa nyaya yemukadzi weShunem. I've said it before and I'll say it again. Women in the Bible, they do not refer to our women, our mothers, our grandmothers,
and our sisters and daughters. Every woman in the Bible, she refers to the church, the church, the church, the church, the church. And there are also other scenarios in which a woman refers to the ministers that are in the church. There is no reason for you to be confused there. If you come across two women that are appearing in the same scripture, in the same story, that is a perfect picture in which God wants to talk about the two covenants, sungano yemurairo nesungano yenyasha. Saka vakadzi vaviri, mumwe wacho wakanga ari chirikadzi, wakafirwa nemurume wake aiprofita. Saka anouya kuna Elisha oti, murume wangu muranda wenyu unoziva kuti waiprofita uye waitya Mwari, asi wakasiya chikwereti. Zvino murume wechikwereti uri kuda kutora vana vangu vaviri. Elisha anobvunza kuti ndingakubatsire nei, unei mumba mako? Mukadzi anoti, ndina chandinacho, murandakadzi wenyu haana chaainacho kunze kwekapoto kane mafuta. Elisha anoti, ndinokwereta magaba, kana wakwereta magaba uzadze mafuta mumagaba iwayo uchidira kubva mukapoto kane mafuta. Saka mukadzi achipedza kuita izvozvo anodzoka kuna Elisha, ndaita sezvamareva. Elisha oti, chitengesa mamwe mafuta ubhadhare chikwereti, asi mafuta anenge asara iwe nevana vako muchararama nawo kusvikira nzara ichipera. Ichingopera nyaya iyoyo, panobva paintroduce kwa the Shunammite woman. And it fell on a day that Elisha passed to Shunem, where was a great woman, and she constrained him to eat bread. And so it was that as often as he passed by, he turned in thither to eat bread. And she said unto her husband, Behold, now I perceive that this is an holy man of God, which passeth by us continually. Let us make a little chamber, I pray thee, on the wall, and let us set for him there a bed and a table and a stool and a candlestick. And it shall be, when he cometh to us, that he shall turn in thither. And it fell on a day that he came thither, and he turned into the chamber and lay there. So unofanira kuti uve munhu anojairira matwists and turns anoitika muvhangeri yaMwari. Vhangeri ine kushanduka shanduka kwainoita, asi haishanduke zvekurasika, inoshanduka ichingoburitsa bedzi vhangeri yemwanakomana. But nyaya idzi dzinoshamisa. Nekuti ukaenda pachapter 17 yaFirst Kings unonowana Elijah achinobatsira chirikadzi yepaZarepath. Zarepath inzvimbo iri muSidon. Sidon ine mazita maviri, inonzi Sidon kana kuti Zidon, zvakafanana. Nyika inonzi Zidon ndiko kwakanga kwaroorwa mukadzi ainzi Jezebel, akanga ari a Sidonian woman. Sidon yaitongwa nemurume ainzi Ethbaal, akanga ari mutungamiriri wenyika yeSidon. Sidon inyika yavaHedheni, asi Elijah wakamisa mvura for 3.5 years. Ndokubva Mwari wamutuma kuti iwewe wamisa mvura, asi kuti uraramewo munguva yekushayikwa kwemvura, enda parwizi runonzi Cherith unononwa mvura ipapo. Saka waigirwa zvekudya namakunguo, waigirwa nyama nechingwa. Saka zvinonzi mvura yakati yapwa parwizi Cherith, Ishe wakati kuna Elijah, chienda kuSidon kuZarepath, ndarayira mumwe mukadzi ikoko akupe zvekudya. But ukanotarisa nyaya iyoyo unonoona kuti Elijah achisvika akaona mumwe mukadzi unonzi wakanga achinhonga tsotso mbiri. Asa zvakamboonekwa izvozvo, hatina kuivereka vhesi iyo daumhanya. But wainhonga huni mbiri, ndakambotsaga huni, handisati ndamboona munhu angapinde musango unobuda aine huni mbiri. Saka anenge achinotsvaga huni, ndobva awanikwa aine huni mbiri.
rechirungu rinoti anga ine 2 sticks, zvoreva futi kuti dzanga dzisiri huni hobvu, dzanga dziri tumiti tuviri twaakanga auya kuzotsvaga. Saka anosangana naElijah musango imomo, Elijah achitoriwo nenzara. Ishe amutaurira kuti ndarayira chirikadzi kuti ikupe zvekudya. Asi you understand kuti Mwari wakanga achiita seakanga asina kutaura nemukadzi uyu. Kuti Elijah anoti kwaari, amai ndipewo mvura ndinwe. Saka mukadzi anonzi akatendeuka kuti aende kunochera mvura ape Elijah. Ndobva Elijah ashedzera. Zvikanzi amai pamusoro uyai futi nekachingwa. Mukadzi akati iyi ndonzara chaiyo koma mbe muchitiona muruda mvura kwakachingwa kauya rii. Zvikanzi uyai rekachingwa, ndiri kuda futi kachingwa, ndiri kuda kachingwa, ndiri kuda chi kachingwa. Zvikanzi nemukadzi mvura inowanika kachingwa akawanika. Kachingwa ako kawane. Inini pamba pangu iriri ndine twupfu twushoma netwumafuta twushoma. Twoti kana ndabika kachingwa kada kutoti kadyiwe, ini nemono ndine mwana tobva tadya kachingwa ikako tobva tafa zvedu. Kuti ndikupei mimba inenge yatowesa. Ndekangu nemwana zvikanzi aiwa ndipe nditange ndadya tozoona zvekuita newe, ini rega nditange. Saka akauya nekachingwa akapa kuna Elijah. Shoko rinoti upfu hwake hauna kupera kusvikira nzara ichizopera. Kubva pakachingwa iko kaipa tuupfu tushoma twangati kuchinzi ndichatanga ndadya kachingwa nemwana ndobva ndafa. Pakabikirwa munhu waMwari pakasara twuupfu tukawanda zvekuti mukadzi haana kuzogona kukwereta kusvikira nzara ye3.5 years yapera. Saka shoko rinoti mwana wemukadzi akazorwara achibva aita seakanga afa. Ukaiverenga zvakanaka hapana kunyatsobuda kunzi akanga afa, panonzi wakaita seakanga afa. Saka shoko rinoti akauya akati kuna Elijah, makauya here kumba kwangu kuti mundipe rushambwa rwokuti ndifirwe nemwana kudai? Ndokubva Elijah aenda akanotsitsirira mwana, mwana akamuka achibva apa mwana kuna amai vake. Saka shoko rinoti iro mukadzi uyu akabva ati nhasi ndazoziva kuti muri munhu waMwari. But nyaya yakaitika pa1 Kings 17 inoda kunofanana nenyaya mbiri dzaitika pa2 Kings chapter 4. Kuchapter 17 kune nyaya 1, kuchapter 4 kune nyaya mbiri dzevakadzi vaviri. Ngatitarisei tione. Mukadzi anga ari chirikadzi akanzi naElisha, une imba mako? Akati handina chandinacho kunze kwekapoto kane mafuta. Chirikadzi yepaZerepati iri kuti kuna Elijah, handina chandinacho kunze kwetwuupfu kwokuti kana ndadya ndinobva ndafa ini nemwana wangu. Handei kumukadzi weShunemi. Mukadzi weShunemi tichanobata nyaya yake. Akazowana mwana nekuti akasvikirwa naElisha asina mwana. Shoko rinoti iro mwana uya akazorwara akafa. Akaenda futi kunopopota kuna Elisha the same way yakapopotwa nechirikadzi yepaZerepati kuna Elijah. Elisha ndokubva atuma Gehazi netsvimbo yake, enda unoisa tsvimbo pamusoro pemwana, anomuka. Mukadzi akati Gehazi angamhanya zvake kumba asina handikusiyei. Saka Gehazi akamhanya kumba kwomukadzi weShunemi, asi Elisha akatevera nemukadzi weShunemi. Shoko rinoti Elisha achisvika akasvikowana mwana akanga afa ari pamubhedha wake iye Elisha waakambenge aisirwa pamavhesi ataverenga. Elisha akarara futi pamusoro pemwana zvakaitwa naElijah kumwana wechirikadzi yepaZerepati. Saka muchanoona kuti nyaya yakaitika pachirikadzi yepaZerepati yakainvolva mwana 1 nemukadzi mumwe chete, but yakadzokorodzwa pana Elisha, but this time yakanga yaane vakadzi vaviri. Now ndinokukurudzira kuti usangofarira kuenda kuchechi bedzi kana kufarira kuparidzirwa bedzi. Itawo munhu anoverengawo bhaibheri. Zviri nyore kuti kana ndakakushumira iwe uchiziva the storyline, we will quickly get to the interpretation of that story. But as I speak to you now, mavhuriro amakaita maziso anoratidza kuti zviri kutokushamisa izvandiri kutaura. Zviri mubhaibheri zvandiri kutaura izvi zvirimo here? Now
Toda kuti muone kuti mukadzi uyu anga ari chirikadzi unonzi iye akauya kuna Elisha akati murume wangu muranda wenyu wakasiya chikwereti chaakuda kutoresa vana. Elisha achida kugadzirisa nyaya yechikwereti anobva ati kumukadzi uya iwewe enda unokweretawo magaba. Saka nyaya yechikwereti yakasorovhewa nechikwereti. Chikwereti chemagaba ndo chakaita kuti mukadzi azozadzirwa magaba ake nemafuta aakazotengesa kuti azonotengesa anobhadhara chikwereti chakanga chasiyiwa nemurume wake. But takaona kuti murume akasiya chikwereti anenge ari Adam, anenge ari Moses zvakare. Na Moses achitungamirira Israeri kubva kuEgypt akanga aine murayiro waakanga apiwa naMwari. But murayiro waifanirwa kuti kana wateedzerwa vanhu vazosvika pavanonzi varurama pamberi paMwari. Pari shoko rinoti tinoziva kuti zvese zvinorehwa nemurayiro unozvitaura kuna vanhu vari pasi pemurayiro kuti miromo yose ivharwe, nyika yese ive nemhosva pamberi paMwari. Saka chakagonekwa nemurayiro hakusi kururamisa vanhu, murayiro wakakondemba vanhu pamberi paMwari. Saka munhu wese akanga ari mumurayiro akangoramba aine chikwereti chekururama, kunyange akanga adzingiswa, kunyange aiuya negwai rechipiriso chechivi pazuva rega rega reatonement. Hakuna munhu aiwanikwa akarurama kunyange aiteedzera murayiro. Chikwereti cherighteousness ndo chiri kunzi nemukadzi uyu, murume wangu muranda wenyu akasiya chikwereti. Murume wangu muranda wenyu asi wakasiya chikwereti. Mukanoverenga 1 Samuel chapter 9 munonosangana zvakare nemurume wakanga achinzi Kish, wakanga ari mwana womurume ainzi Abiel, wakanga ari mwana womurume ainzi Apia, wakanga ari womurume ainzi Zira, wakanga ari mwana womurume ainzi Bekorat, wakanga ari werudzi rwaBenjamin. Unonzi this man wakanga aine mwana akanga ari a choice young man, a goodlier young man, and there was not among the children of Israel a man goodlier than the son of Kish, the son of Benjamin. Mwana wake ainzi Saul, wainzi Sauro. Shoko rinobva rati zvino madhongi aKish akati arasika, Kish akatuma mwanakomana wake kunotsvaga madhongi. But madhongi mukaatsvaga anga asina kuraswa naSauro, akanga araswa nevaranda vaKish. But varanda varivo varasa madhongi, hakutumwa varanda kunotsvaga madhongi, kunotumwa mwanakomana ari kunzi he is a choice young man, a goodly young man. From his shoulders upwards he was the tallest among the sons of Israel. There was not a man comparable to Saul as far as beauty was concerned. Nyamba beauty iri kutaurwa pamusoro paSauro haisi beauty yerunako rwechimiro, pari kutsanangurwa kururama kunowanikwa muna Kristu, ndiye mwanakomana waMwari. Madhongi aKish arasika, vanhu vaMwari varaswa nevatungamiriri vechechi yaIsraeri, varanda Levitical priesthood nevaprofita vaIsraeri varasa madhongi aMwari. But pachinzvimbo chekuti Mwari atume Levi kunotsvaga Israeri yaakarasa, haatume Levi, anotuma a choice young man, anotuma his son, his only begotten son. Hallelujah. Ndiri kunzwika. Saka mukaitarisa munonoona kuti akakwereta murume wangu asi ari kuuya neproblem. Mukadzi wemurume wacho akakwereta, murume wangu muranda wenyu akasiya chikwereti, asi murume wechikwereti woda kutora vana vangu. Zvoreva kuti mukadzi uyu haana kuparticipata pakatorwa chikwereti. Zvichida murume uyu haana kutaurira mukadzi wake kuti ndava kunotora chikwereti, uye hachina kutsanangurwa kunzi chaive chei chinongonzi chikwereti chaakuda kutoresa vana. Saka chiri kusaka mukadzi uyu auye kuna Jesu, kuna Elisha, because Elisha is a type of Christ. Ari kuti iye chiri kusaka ndiuye kwamuri, imi ndimi boss vemurume wangu. I have not sought for assistance from anybody else in Israel. I am coming with this request to you because my husband is your servant. Murume wangu chii chenyu? Muranda wenyu. Saka muranda ari kutaurwa ndi Moses, ndiye asiya chikwereti, ndi Adam, ndiye asiya chikwereti chekururama. Murume ari kuda kutora vana ndi Satani, ari kupota achitora mweya yevanhu.
vanofa nekuti havasi muna Mwari anoziva kuti akatadza munhu, saka kusvikira kwafiwa nemunhu nekuda kwezvivi zvevanhu hakuna anonzi wabhadhara chikwereti. Hazvina ndava muri kuuya neropa remakwai, ropa renzombe, ropa rehangaiwa, ropa rezvipfuwo. Satani anozviziva kuti Mwari akati munhu akatadza, munhu ndiye anofa. Imi muri kuti mukatadza mouraya gwai. Haisiriyo formula inounza kururama. Saka Jesu kana achiuya ari semunhu anoziva chikwereti chakatorwa mugadheni reEden, chikatorwawo zvakare naMoses. Nekuti chapter 4 chapter 4 verengai chapter 5 yavaroma verse 12. Chapter 5 yebhuku yavaroma. Da kuti munzwe pamusoro pechikwereti chekururama. Pane transaction yakaitika, iyoyo ndinofunga kuti ukaibata inokubatsira. Transaction iyi ndakaitawo nguva yakareba ndisati ndaiziva, asi pandakaiziva ndakakomborerwa nayo. Romans chapter 5 verse 12 kusvikira pa 14. Saka zvivi sezvo zvakapinda munyika nomunhu mumwe, norufu rukapinda nezvivi. Zvivi zvakapinda munyika nemunhu mumwe, rufu rukapinda nezvivi. Tokorodzai. Kuti muverenge, kuti uteerere panenge pachiverengwa zvakanaka. Yes. Saka zvivi sezvo zvakapinda munyika nomunhu mumwe. Zvivi zvakapinda munyika nemunhu mumwe chete. Norufu rukapinda nezvivi. Tokorodzai. Norufu rukapinda nezvivi. Aiwa, tangidzai vhesi yacho zvakare. Saka zvivi sezvo zvakapinda munyika nomunhu mumwe. Zvivi zvakapinda munyika nemunhu 1. Munhu 1 ari kurehwa ndiani? Ndiadhamu, handitika? Zvivi zvakapinda munyika through 1 man. Yes. Norufu rukapinda nezvivi. Rufu rwakapinda ruchiteedzera zvivi, waitevera zvivi rufu. Saizvozvo rufu rwakasvika kuvanhu vose. Rufu rwakasvika kuvanhu vese ruchitevera Adhamu. Saka munhu wese anozvarwa aine nyama watova candidate yekuwana chivi. Nyama yauinayo wakaitora kuna Adhamu. Nyamba Adhamu akaitawo transaction yekuti asati awa pamberi paMwari haana mwana waakanga abereka. Saka hakuna munhu anoti ndakazvarwa zvangu naAdhamu, asi ndiri timu iya yakazvarwa ndara asati aita sei, asati atadza. Anobereka Adhamu abuda mugadheni, anobereka Adhamu afa, nekuti zuva rakanzi naShe nemusi waunodya ndiwo musi waunofa. Saka Mwari paanouya mugadheni haana kuuya kuzouraya Adhamu. Mwari haana kuti musi waunodya ndichauya ndokuuraya, akati musi waunodya ndiwo musi waunofa. Saka paanosvikirwa asona mashizha akawanda, akanga atofa. Kutosona mashizha ikoko mabasa echitunda. Ari mupenyu haana kumboita basa iroro. Ende tarirai muone kuti zvinoitwa naAdhamu. Wakaenda kunotema mamuti waakanga anzi usadya muchero wemuti uyu, ukadya unoita sei? Unofa. Apedza kudaro wakapara futi imwe mhosva yekuita zvimwe futi zvaanga asina kutenderwa. Wakanotema futi mashizha emuonde aanga asina kutenderwa. Mwari akati idyai miti yese, hapana kana paakati toraiwo mashizha awo musone nhumbi. Saka dzakabva dzaita mhosva mbiri. Mhosva yekutanga kudya muti wakarambidzwa, mhosva yechipiri kutora mashizha uchiita basa rausina kurayirwa. Saka anodzingwa obva azobereka Kaini naAbheri naSeti nevamwe vana vaakazozvara, akazviita afa. Saka zvivi zvakabva zvatopinda mumunhu wese, nekuti munhu wese ari kuberekwa achibva pana Adhamu. But Adhamu akabereka bedzi paakanga afa pamberi paMwari. Wakafa nekuti wakanga aitwa separated from God. He was excommunicated by God. Yes. Nokuti vose vakatadza. Yes. Nokuti murayiro usati wavapo. Inzwai, ndo vhesi yatira kuti muone transaction inoshamisa. Hanzi murayiro usati wavapo. Zvivi zvakanga zviri panyika. Zvivi zvaivepo.
Moses asati apiwa Tora zvivi zvaitovepo. Ndokusaka muchiverenga kuti Kaini wakauraya Abhero. Saka munoti Kaini wakauraya Abhero. Ndama akuziva kuti kana munhu akauraya munhu achikora murayiro wakanzi thou shalt not kill. But pakaurayiwa Abhero naKaini paka pasina murayiro wanga wakanzi thou shalt not kill. Zvekuti mazuva akaurayiwa Abhero naKaini hapana munhu aigona kuti Kaini wapara mhosva. Ndipanga pasina pazvanga zvakarambidzwa. Saka ari kuti zvivi zvaivapo murayiro usati wavapo. Yes. Asi zvivi hazviverengerwi munhu kana kusina murayiro. Zvobva zvanzi asi kana kusina murayiro zvivi hazviverengerwe munhu. Saka kana usati waita kana pasina murayiro wakanyorwa munhu haagoni kuverengerwa zvitadzo zvake. In simple layman's language, dai pasina code muCriminal Law Codification and Reform Act inorambidza munhu kuputa mbanje, mungadai izvi zvipango muchitopfumburirwa utsi hwembanje panapo. Chinosaka vanhu vaitye kuiputa pane vanhu kuona pazvakanyorwa zvichiita sei zvichirambidzwa. Ndokusaka tabatanidza Adhamu naMozisi, nekuti zviri kunzi Adhamu ndiye akapinza chivi. Zvivi zvakapinda muvanhu vese nekuda kwemunhu mumwe chete akaita sei akatadza. Asi zvobva zvazonzi problem yakanga iripo manje yanga iri siri yekuti zvivi zvaparwayo, yanga iri yekuverengerwa kwevanhu. Zvivi hazviverengerwe vanhu kana kusina murayiro. Zviriko, chinongonetsa ndechekuti muverengere vanhu hazviite. Hamungaverengere vanhu zvivi kusvikira pawanikwa pazvakanyorwa kuti Adhamu wakabereka Kaini akauraya Abheri. Saka Kaini imhondi. Kaini anoti pazvakanyorwa papi? Hapana zvapo pazvakanyorwa, but munoonawo here kuti zvakanakawo here zvekuuraya munhu, zvakanakawo here. Zvivi hazviverengerwe munhu kana kusina murayiro. Haleluya, haleluya. Amen. Ndiri kunzwika here? Amen. Kana kusina murayiro hakuna anonzi akatadza. Asi Adhamu akatadza, ndobva zvivi zvapinda muvanhu vese. Asi zvivi hazviverengerwe munhu kana kusina murayiro. Chiverengai verse 19 and 20 munzwe manyorerwo ayakaitwa, inoshamisa. Nokuti vazhinji sezvavakaitwa vatadzi, vazhinji zvavakaitwa vatadzi nokusateerera kwomumwe, nekusateerera kwaAdhamu, vazhinji vakaitwa vatadzi. saizvozvo vazhinji vachaitwa vakarurama nokuteerera kwomumwe. Vazhinji vachaitwawo vakarurama nekuteerera kwaKristu. Yes. Murayiro wakapindawo kuti kudarika kuwande. Zvikanzi murayiro ndobva kuti tapinda. Kwewo murayiro wavinge zvikanzi problem yangu ini naassignment yangu ndiri amplifier. Handiti makaudzwa kunzi Adhamu akangotadza kuti akadya muchero. Chivi chimwe chete kaichi. Zvino hazviite izvozvo kuti Jesu agozonzi wauya kuzobvisa chivi chimwe chete. Ipo paipo wanikwa zvinhu zvakawanda zvisingafadze Mwari zvaitwa navanhu. Saka murayiro chawaita wauya kuzomultiplya zvivi. But chivi changa chiri chimwe chete chakatadzwa naAdhamu. But kana mapinde mumurayiro munenge makunzi usauraya, usarereka konhema, usapupurira zvisirizvo, usatore zita raMwari wako pasina, usaveza vamwe vaMwari, usapfeke nguo dzine mavara akawanda, usapfeke nguo dzemucheka yakasiyana. Kana mukadzi achitevera ngaarege kugumana nevanhu. Kana murume achinge aroora mukadzi akaona kuti haisi mhandara, mukadzi ngaatakwe namabwe. Kana uchienda kudoto famba wakatakura chisimbi chinonzi chiraya, ugozoita basa rekunochera woisa tsvina yako imo, nekuti Ishe akaona tsvina achakuurayai. Zvakuwanda zvitadzo zvawanzwa nemurayiro. Saka mukadzi ari kuti murume wangu muranda wei akasiya chikwereti chiri kuzikanwa muna Adhamu, pari chinozomultiplyiwa kana murayiro waita sei wauya. Saka you can't separate Adam from Moses or vice versa, because introduction yemurayiro ndeye kumultiplya zvakanga zvaitwa kuna Adam.
but chinofadza panyaya yechirikadzi ndechekuti akati kuna Elisha, murume wangu muranda wenyu. Zvoreva kuti mukavatarisa Elisha nemurume wemukadzi uyu, pane mumwe anofanira kuti boss kune mumwe. Moses muranda kuna Kristu, Adamu muranda kuna Kristu. Saka introduction yemukadzi uyu, murume wangu muranda wenyu, waitya Mwari asi wakasiya chikwereti. Ari kuintroduce zvinhu zviviri. Number 1, ari kuburitsa faithfulness yakanga iri mumurayiro. Murayiro uri kunzi wakapindawo kuti zvivi zviite sei? Zviwande. Idzokeredze verse 20, Romans 5. Murayiro wakapindawo kuti kudarika kuwande. Verenge zvakare. Murayiro wakapindawo kuti zvivi zviite sei? Zviwande. Saka kutendeka kwemuranda uyu kuita sei? Kutendeka kwemurume wemukadzi uyu kuita sei? Kana murume wemukadzi uyu ari murayiro, murayiro wanga wakatendeka pakuita sei? Pakuwanza zvivi. Saka paari kuti murume wangu aitya Mwari, ari kuti murayiro wakaunzwa naMwari kuti uwanze zvivi. Chokwadi takawanza zvivi zvisina kunyengera mukati. Zvoreva kuti munhu wese anoda kupinda mumurayiro ari kutsvaga condemnation. Shoko rinoti murayiro iministry of condemnation. Saka usakanganwe ipapo. Shoko rinobva rati Elisha apedza zvemukadzi uyu pavhesi 7 wakanga achipfuura nemunzvimbo inonzi Shunem, ndokubva aonekwa zvinova zvanzi paShunem panga paine a great woman. Ukaitarisa pane irony iripo, pane comparison inoshamisa. Kuti mukadzi ari pavhesi 1 to 7 anonzi, there cried a woman, one of the wives of the sons of the prophets, unto Elisha, saying, my husband, thy servant, is dead. Anga ari a widow, but ari paShunem haasi chirikadzi. She is a great woman. Kana ukapinda muShunem ukasataurirwa zvemukadzi uyu, hauna kupinda muShunem. Hallelujah. Amen. Ndiri kunzwika. Ukapinda muShunem ukasataurwa zvemukadzi uyu, hauna kupinda muShunem. Ndokubva mukadzi amhanya, and shoko rinoti she constrained Elisha to eat bread. And so it was that as often as he passed by, he turned in hither to eat bread. Saka Elisha akamanikidzwa, akagombedzerwa kuti auye kuzodya chingwa mumba memukadzi uyu. Hallelujah. Ko ambonzi, she's a great woman. For what reason? Nyamba nyaya ine masaidi maviri. Hallelujah. Amen. Mukadzi uyu anorepresent a New Testament. Jesu wakanga achipfuura. Kupfuura kwa Jesu akutsanangure, kana kuti kupfuura kwa Elisha akutsanangure kuti Jesu kana achiwanikwa muNew Testament ari kupfuura ari kuenda somewhere. Nyaya yekupfuura inoshamisa. Nekuti ukaitsvaga zvakanaka, Abraham akagara pabani reMamure. Genesis chapter 18. Shoko rinoti akaona vatumwa vatatu vanozonzi mumwe wavo akanga ari Ishe, vaipfuura, asi ukazoitsvaga vakadedzwa vakauya vakadya. Loti akagara pagedhi reSodhomu, vatumwa vaMwari vaipfuura, Loti akavakumbira kuti vapinde mumba make. Asi zvinozivikanwa kuti vaiuya kumba kwaLoti, asi vachisvika pagedhi Loti akagara ipapo. Avanoti makadii baba Loti, tatotumwa izvezvi makumbirirwa naAbhurahama, Sodhomu neGomora yada kuparadzwa, saka ndimi marangarirwa kunzi muponeswe nekuda kweminyengetero yaAbhurahama. Kwete, vanenge vachitopfuura. Loti tiye akatozomanya pamusoro, ko muri kuenda kupi? Pinda please support. Ye mukumba kwangu mugeze tsoka, munwe mvura ndikupei kachingwa. Kwakutozoti vasvika kumbata achitoya pane zvakatorogwa redeka, pane kutopiswa vanhu muguta rine rese. Rongedza tiende. Ko zvamanga makupfuura vanhu mamuchiende kupi?
akusi kupfuura ndo zvazvinoita. Kana vhangeri richiuya ndakufamba kwaElisha, kufamba kwaJesu, kufamba kwevhangeri rinouya roparidzwa saizvozvi mumugwagwa richiita sekunge riri kupfuura rine mumwe wariri kuenda kunotsvaga. Izvo ratovinga iwe ndinoda kuponeswa. Amen. Haleluya, haleluya. Harisi kupfuura riri kutouya kwauri, but ndo mafambiro arinoita. Rinoda kuona vakanyorwa vane hana dzinorova vanoita welcome Jesus into their own lives, sezvakaitwa neThe Shunammite woman. Anoita kunge ari kupfuura, but anonzi akanzwa kuti pane ari kupfuura. Zvikanzi oh ndei naBhartimaeus, zvikanzi ndi Jesu weNazareta, iye ndokubva adeedzera. Zvikanzi Jesu Kristu mwanakomana waDhavhidhi, ndinzwirei ngoni. Bhartimaeus, uri right here? Tati ari kupfuura ndi Jesu weNazareta. Iye akati ayo Jesu Kristu mwanakomana waDhavhidhi. Ari kupfuura ndiani? Ndi Jesu weNazareta. Iye haana kudeedza Jesu weNazareta, akadeedza mwanakomana waDhavhidhi. Jesu akati vanhu vese vari kunditevera panapa vari kutiti ndiri wokuNazareta. Uyu ndiye anoziva kuti ndobva kuBhethlehema, ndaguta raDhavhidhi Bhethlehema richi Nazareta. Ukaona wati mwanakomana waDhavhidhi waidentify Jesu samambo, Dhavhidhi anozikanwa nechinhu one, ndiye the greatest king of Israel. Saka pari kunzi Jesu mwanakomana waDhavhidhi ari kuidentify Jesu as the king of kings, the Lord of lords, the only high priest of God in the order of Melchizedek, the prince of life. Saka Jesu akabva amira, but akanga achinzi ari kuita sei? Ari kupfuura. Ndokubva Jesu amiswa neasingaone, vanoona vachiita wokutevera nekunzunzutira. Mubvunzo wavo kuti vaiona kuona kudii? Zvekuti Bhartimaeus aiona, vaimutevera ndo vanga vari mapofa, ndavaimuziva semwana waMaria naJosefa. But bofu rakati no, handimuzive saizvozvo, ndiJesu mwanakomana waDhavhidhi, ende ane ngoni, ngandinzwire ngoni. Tobva vamuti nyarara, akati hadzisi ngoni, wandiri kudeedza hamboti tinyarara, ane ngoni. Ndokubva adeedzera, achingoramba achideedzera. Zvikanzira Jesu ngauye kuno, ndokubva aenda ndokubva aporeswa. But Jesu waita sei kuda sei zvake? Ari kupfuura. Haasi kupfuura, ndemaparidzirwo arinoita. Unogona kurufoshorera ari panext neoti harisina rangu, ndofunga ndichadaunza atendeuko. Ndokusaka muShunami yese makaintroduced one woman, the Shunammite woman. Ukanoverenga history yaIsrael, uchanoona kuti mukadzi uyu chokwadi anga ari a great woman in terms of her social status. She was one of the elite people in Shunem. Kana iri nguva inoi ndo vanhu vaya vanenge vachinzi kana vasvika vanofanira kutopuwa nguva yekutaura kunyange vasingazive kuti pari kuitikei. Masvika maitai panapa zvapanga pachiitwa pane mwana ari kuda kuita graduation party yake, but tangoti tingounganidza mayouth aakadzidza navo ambotaura navo avamotivhete vapasewo kuzvikoro. Sezvo mangopfuura nepo hamangapfuure musina kutaura, hamana mazwi maviri here matatu amangagona kungobatsirawo vanhu varipo, nesuwo tingatobatsirika navo. Andosvika program iri yepo, haanei nayo ende haana kumbokokwa, angopfuurawo nepo, but nekuda kwezera rake panyama anonzi ngaaite sei zvake, ngaataure. Saka uchiona unopinda maspa ugotonotora troli utanga kutenga, vanhu vanenge vachingokusiya wakadaro, asi mumwe akapinda anokudzwa imomo, uyo ndinhikika ari kutenga, umoona uyu ndiye zvonzi ndiye ndiye supermarket yese, zvoti akauya netroli yake vanhu apinda izvenyu mutenge. Vatisi toenda kupi zvedu hatakwanisi kubvanyira, ivi ndimune kusvinu kwamuri kuenda, tengai muende, tiri tsuro, tikatopinda mune kutenda uko waya, tengai mumhanye, ndimuri pane mune zvisvinu zvamuri kuita. Anga ari munhu anokudzwa muguta reShunem. But mukazoona manje bhaibheri rati she was a great woman. Chizivai
kuti greatness iri kuidentifaiwa naMwari haisi yemotokari namapurazi namakambani ainaye mukadzi uyu. No, kana mwana achiidentify greatness, anoidentify greatness from a spiritual angle. Ndokusaka muchiona the only men vanonzi wise men from the east, wise hwavo hauzi hwepfuma yavaive nayo kana mabhuku avakaverenga, vakainzi vari wise naMwari nekuti vakauya kuzonamata mwanakomana ari mucheche. Denga rikati kana maona kuti ndiMwari achinhuhwa ropa remuchizvaro chaamai vake kudai, machenjera uyu ndokuchenjera cheko. Vamwe vachada kumita mambo vapiwa munana wechingwa, iye otozonohwanda. Dai musina kudya chingwa maindiita sei? Saka denga rakati vachenjerire kumabvazuva nekuda kwokuti vakaziva mwanakomana, vakamupfugamira vakamunamata musi waakazvarwa ari mucheche. Havana kumirira kuti atange aroverwa akomuka kuvakafa ari mucheche. Vakasiya zvipo zvinodhura zvakakosha kumwanakomana waMwari. Saka greatness yemukadzi uyu haizi pazvinhu zvaainazvo, iri pakuti Elisha ari parwendo. Zviri pachena kuti kwaabva vanhu vese havanei naye, hakuna amudeedza kuti pindai mudye. Dai adeedzwa angadai asina kuwanikwa nemukadzi ari paShunemi. Ukaverenga kwaigara Elisha nepaShunemi paakapfuura napo pakafanana nepanapa nemuruwa. Elisha achibva senge kumaronderawo. Haleluya. Amen. Ozonzi wakadeedzwa paruwa, iye anga achiuya panapa. KuBrumley haana kudeedzwa, kuMilford haana kudeedzwa, paWatershed haana kudeedzwa, paGoromonzi Tenofa haana kudeedzwa. Azokokwa paruwa, atosvika muHarare maanga achipinda. It was close to where Elisha was going. Saka idea yekuti Elisha achifamba, mukadzi anoita constrain Elisha kuti uyai mudye. Ndio yanzi naMwari, she is a great woman. She is what? Contrary to Naaman, because pa chapter 5 ya 2 Kings pane nyaya ya Naaman. Naaman wakarwara ari kuSiria, akaudzwa kunzi kuSamaria kune munhu waMwari anozvigona, akauya nekambani yevashandi vake achitsvaga kuporeswa. Mukadzi uyu anga asina problem yaaida kubatsirwa naElisha. Akati kuna Elisha, uyai muite sei? Aive neproblem pavaviri ava ndiElisha. Anga aine problem yenzara. (4:31 zaJohn). Toda kunzwa kuti kana Jesu aita nzara anodyei, nekuti kana Elisha ari a type of Christ, mukadzi uyu achinzi wakati kuna Elisha uyai mudye, ndi Jesu ari kunzi uyai mudye. Anodyei Jesu chaangakokwe nacho kana kuti chaangakokerwe navanhu kuti auye kuzodya? Ungakokere Jesu chii? Uyai mudye. Nda anoti nezuva iroro ndichati kwavari, makandiona ndiine nzara, hamuna kundipa zvekudya. Ndo zvasaka hama dzedu dzipote dzichiisa mabhanana nemazepe adzambodya dzikasiya mumandiro anenge akaiswa mumigwagwa nevanotambura nevakaremara nehama dzedu dzinorwara vanenge vachipema. Anofunga kuti akaisa bhanana mundiro yebofu anenge akavha gepe rekuti makandiona ndiine nzara. Jesu kana aita nzara anodya here mabhanana achishandisa muromo webofu? Saka Jesu wakanga apinda muSamaria nevadzidzi vake, ndokubva ati kuvadzidzi vake, endai munotsvaga zvekudya. Iye ndokusara padziva patsime raJakobho achitaura nemukadzi weSamaria. Saka mukadzi weSamaria paanoparidzirwa, akanoparidzirwa vhangeri yekunzi ndipowo mvura yekunwa. Mukadzi akati, iwe uri muJudha, ini ndiri muSamaria, hatidyidzane, zvino unokubira seiko kwandiri mvura? Mukadzi uyu akanyima Jesu mvura on ethnical dispute grounds. Anga ari matribal feuds, maSamaritans namaJudha hatidyidzane, saka mvura iripo hauiwane. Bhaibheri rikatonyora kuti Jesu akapindurwa kunzi iwe hauwane mvura nekuti uri muJudha. Jesu haana kumusofta kuti ndapota ndofira here kuti ndiri muJudha,
tibatsirewo, batsire mweya waMwari. Mwari achakukomborera. Jesu akatotanga kudada, akumbira mvura, akanyimwa, akati dai waiziva chipo chaMwari uye kuti ndiani unokumbira mvura kwauri, ungadai wakumbira iwewe kwaari, akupa mvura mhenyu. Ndaa yamuri kuchera pano iyi munoita nyota zvakare, but yamuchapiwa nemwanakomana imvura inovhaira sechitubu chiri mukati menyu kusvikira kuupenyu husingaperi. Mukadzi uyo haana kuti unonyepa, tangoshuku, iwewe takunyima mvura parani, hauna chinhu. Mukadzi akati, Ishe, tsime rakadzika, imi hamuna chekucheresa, zvino munoichera sei mvura? Akanga kutotaura kuti Jesu ndicherere, but problem ndava kutoona panapa unenge usina chekucheresa. Zvikanzi haisiri yatiri kutaura, tine mvura dzatiinadzo dzeupenyu husingaperi. Mubvunzo wanga uri wekuti Jesu wanga ine nyota here? Hongu. Mubvunzo wechipiri ndewekuti nyota yaJesu yakazopera here? Nekuti ukaiverenga zvakanaka, mukadzi uyu akazonzi murume wako aripi? Zvikanzi handina murume. Jesu akati wataura chokwadi, nekuti kumba wako wasiya uku, wasiya murume wawasiya ikoko. Jesu munotaura sei? Mukadzi anyepakawo, where is your husband? Zvikanzi I have no husband. Zvikanzi thou hast well said, for you have left a man in your house. Murume wako ari kupi? Handina, asi kuti ndine murume wandasiya kumba. Zvikanzi naJesu ayo, murume wataura chokwadi kuti hauna husband, kumba kwawasiya men ariko. Musiyano wemen nahusband ndewe prize. Ndewe prize. Noti mukadzi ari patsime raSamaria reJakobho, mukadzi weSamaria, ichechi yaIsraeri. Patsime raJakobho pavarapa paOld Testament order, murayiro wavari kucherawo. Saka anoti akachererwa tsime nabodu Jakobho, tsime ravari kutaura vakachererwa itsime remurayiro. Saka Jesu achiuya patsime ari kuparidza zvaakatouya akaita kare. Kuzvarwa kwandakaita ndiri munyama, ndiri mwana weimba yaJudha, ndakatoberekerwa patsime raJakobho, ndakadzingiswa Kaini nezuva rerusere, ndakauya ndikagara pamurayiro, ndokusaka makaona ndichidzingiswa. Ndauyawo kuzotsvaga mvura, asi handisi kutsvaga mvura idzi dzaJakobho idzi, ndinoda kutsvaga vanhu vanoda kupiwa mvura. Saka mukadzi paanoti alright, mvura mataura kuti munayo, chinditaurire kuti munochera sei, ndatsime iri rakadzika, hamuna chigaba. Mukadzi anga kuadhiresa uprista kuti vanhu vachirirwe mutsime remurayiro. Panoda Levitical priesthood, ndo chigaba chatiri kuchera nacho. Imi hamusi weimba yaLevhi, muri weimba yaJudha, chigaba hamuna. Saka mvura munotipa sei? Haleluya, haleluya. Tsime rakadzika, chiri kupara tiri pamusoro, tiri kushayiwa mvura dzeupenyu, hatina chizaruko chemwanakomana. Tsime rakadzika, ndokusaka Jesu akati kuna Peter, launch your nets unto the deep. Ndavaiverenga murayiro vari mumashallow waters, but vakapinda mumadeeper waters vachabata vhangeri yemwanakomana. Saka ukaverenga kupera kwechapter 4 yaJohn, zvinonzi mukadzi uye aparidzirwa vhangeri, akakanda chigaba pasi, akamhanya muguta, akanotanga kuti ndasangana nemumwe murume. Kuinge wangauya kuzochera mvura nechigaba, wakanda chigaba pasi sei? Zvikanzi ndatopiwa mvura dzeupenyu, ndodzandaa kumhanya nadzo. Kukanda kwaakaita chigaba, iLevitical priesthood yaakakanda pasi, ajoina Melchizedek priesthood, ndo yaakumhanya nayo. Chiri kusaka Jesu ati wataura chokwadi kuti hauna husband, nekuti kumba kwauri wasiya men ari kurehwa iLevitical priesthood. Haina kubhadhara bride price kuti igoita husband kuchechi yemurayiro. Ndairi kubaya ropa renzombe, ropa rehangaiwa neropa remakwai. Saka Jesu ndiye husband aripo, auya kuzobhadhara neropa rake. Saka mukadzi ari kunzi wataura chokwadi hauna husband,
asikumba kwawasiya wasiya man. Aaron is just a man. Haana mari akabhadhara kuti akone kuparidza vhangeri yemurayiro. Anongori a just man. But Jesu ndiye husband wechurch ndaakaitenga neropa rake. Amen. Hallelujah. Amen. Zviri kunzwika here vadikani? Saka muri kuona here kuti Jesu achisvika paSamaria achiti kumukadzi uyu ndipowo mvura yekunwa. Akanga aine nyota. But mukadzi uyu haana kunzwisisa language yeumambo. Nyota yaJesu haisi yekutora mvura achipiwa navanhu. Akaita nyota anonopa vanhu mvura. Nyota yake ndeyekupa, haisi nyota yekutora. Saka mukadzi auya kuzochera mvura. Ukaitarisa zvakanaka John 4 inoti akawanikwa naJesu on the 6th hour of the day. 6th hour i 12 noon. Hapana vamwe vakadzi vakanga vachichera mvura na 12 noon because it was a semi-arid environment. Kwaipisa. Vakadzi veSamaria vaichera mangwana kana kuti kumazuva rodoka. But Jesu akanosangana nemukadzi uyu na 12 noon. Why 12 noon? Nekuti mukadzi uyu kumurume waainaye kumba ari kumaabhusa. Haana basa necomfort yemukadzi uyu. Anomutuma mvura zuva richipisa. Haana basa nekuti mukadzi uyu anogona kurwara nemusoro akatemwa nemusoro nekuda kwezuva rinenge ramurova. Saka Jesu anoziva kuti ndikataimira nguva inocherwa mvura nevakadzi vese ndichabatsira vamwe vasirivo vandoda kubatsira. Ndiri kuda ari kuabhuswa nemurume wake. Ndokusaka akanosvika patsime raJakobho na 12 noon. Only those vanoabhuswa ndo vanozochera mvura na 12 noon. Only those vari kuabhuswa nemurayiro ndo vanouya kuzotsvaga ruponeso pazuva reatonement. Zuva reatonement ndo riri kutsvagwa mvura naIsraeri. Mvura dzerighteousness vari kuabhuswa nemurayiro. Ndosaka Maria paakageza tsoka dzaJesu wakageza nemisodzi akapukuta tsoka dzaJesu nebvudzi rake. Ari kuchemera murume chaiye. Onai kuabhuswa kwandanga ndichiitwa nemurayiro. Misodzi yese yandageza tsoka dzenyu nayo misodzi yandakaaccumulata kubvira pakapuwa murayiro kuna Israeri kusvikira ndichisangana nemi. Ndochega chinhu chakaonekwa naJesu changa chiine chechi yemurayiro. Kururama yanga isina kutya Mwari. Mirayiro yacho vaityora futi. Chavaive nacho misodzi. Ndokusaka akati vaFarisi vanokutakudzai mitoro yemirayiro yavasingagoni kutakura kunyange neminwe yavo. Saka achiti uyai kwandiri makaneta makaremerwa ndikuzorodzei. Ari kutaura nevakaremerwa kwete nestress dzekurambwa nevakadzi vavo. Aitaura vakaremerwa nekutakura joko remurayiro. Rinonzi naPauro paGalatians chapter 5 ini Pauro ndinoti kwamuri mirai nesimba murege kubopwa zvakare nejoko remurayiro. Rinonzi naPeter pachapter 15 yaActs munodirei kubopa vahedheni nejoko remurayiro risina kugona kutakurwa kunyange namadzibaba edu kana nesu hatina kugona kuritakura. VaJudha vava kuti vahedheni havangaponeswe kana vasina kudzingiswa. Ndivo vanga vakaremerwa shamwari. Ndivo vainzi uyai kwandiri ndikuzorodzei. Hallelujah. Amen. Saka mukadzi weShunemi regai tiverengerwe verse 31 pachapter 4 yaJohn. Shoko rati akati uyai mudye chingwa. Saka toda kuona kuti Kristu kana achidya anodyei. Nekuti shoko rati achikumbira mvura kumukadzi weSamaria akatozoti ndine mvura dzandinoda kukupa. Akatozowana mvura pakati paJesu nemukadzi weSamaria. Mukadzi weSamaria ndiye akatozowana mvura akamhanya nadzo muguta akati ndawana mvura changa dzichicherwa nechigaba ichi achiite dzandiinadzo hadziswe muchigaba dzandiinadzo dzinoiswa kumweya. Saka ndawana mvura dzeshoko reupenyu. Uyai muone murume wandasangana naye akanga awana mvura. Asi Jesu achisvika kwaari akasvika achiti ndokumbirawo mvura. Saka mukadzi waJesu achiti ndokumbirawo mvura haasi kuda kupiwa mvura nevanhu, arida kupa vanhu mvura. Nzara yaJesu haisi yekutora achiisa maari akaita nzara anoburitsa, akaita nzara anoburitsa. If Jesus is hungry, he is not hungry for your money, he is not hungry for your praises, he is not hungry to see you clapping hands for him. He is hungry to feed the hungry. The hungry, those that are in hunger, those are they that Jesus wants to feed. Saka akaparidza shoko raMwari anobva ati ndaguta. Saka paari kuti makandiona ndiine nzara, ari kuti makandiona ndiine nzara yekuparidza shoko reupenyu.
mukasandipa nzeve kuti ndikuparidzire shoko raMwari, haazi kuti endai munopa gumbu ramagubheze, ari kuti inzwai shoko remwanakomana. Jesu ane nzara yekuparidzira vanhu vhangeri yeumambo. Saka paJohn chapter 4:31 wakanga ati kuna Peter, endai munotenga zvekudya kumana taane nzara. Saka na Peter wakatenga mabhega akane mashikwama ariko mazuva anaya hanzi pizza, tokuuya nawo akazara mapepa bhegi. Zvikanzi nhasi da kunotsagada tina Jesu mwanakomana weMwari, ndobva vauya akane mahambega, tokuuya nema-T-bone. Saka chii chakaitika pavhesi 31 John chapter 4? Nenguva iyo vadzidzi vake vakafanomunyengetera. Vadzidzi vake vakamunyengetedza kwazvo vachiti, zvikanzi Rabhi idyai. Rabhi chidyai. Muri kuona mazuva acho, handiti watitengesa chikafu wanga uchiti waane nzara, iyo kaya tauya nayo, tauya nejuice, idya. Yes, akadya here. Iye akati kwavari, iye akati kudi, ini ndine zvekudya zvandinodya. Ini ndine zvekudya zvandinodya zvamusingazivi, imi hamuzvizive. Zvino vadzidzi vakataurirana vachiti, kasi mumwe wamuvigira zvokudya kani? Kwakukwata kakwaita, ndokukwata kwatairambidza vanhu. Tatumwa chikafu tanonoka here, adi kungomira ko kana akaisirwa muchetura. Munhu akamakwa neguta rese kudai anongopiwa chikafu nemunhu wese wese. Jesu anenge ane kanzara ufutu. Saka Jesu paakati iye ndine zvekudya zvamusingazive imimi, idzokorodzei. Ana Bla Peter vakava kuweka kusai, vakati kati bhora lebasai timbokurukura nyaya. Yes. Iye akati kwavari, wadzokorodza vhesi iyo. Nenguva iyo vadzidzi vake vakafanomunyengetera vachiti, vakati kudii? Rabhi chidyai. Zvikanzi mudzidzisi idyai. Iye akati kwavari, ini ndine zvokudya zvandinodya zvamusingazivi. Muri kuona here kuti crisis iripo ndeyekuti vanhu vane paper bag ine zvekudya zvavanoziva. Asi Jesu ari kuti nzara ndinayo. Problem yataita type yefood yamaita sei? Yamauya nayo. Ini ndine zvekudya zvandinazvo zvamusingazive imimi. Yes. Zvino vadzidzi vakataurirana vachiti, vadzidzi vakataurirana vachiti kudii? Kasi kune mumwe wamuvigira zvokudya kani? Zvikanzi ane amuigira here zvekudya. Akada kumubvunza, vakaona it was a caucus meeting. Cho ndikuona pasaida Thomas yakuno timbotaura todzoka manje. Amana asara achikwata futi here mukomana kotata tanonoka zvaJesu zvinonetsawo kaizvi, toona kutukwa futi tikamubvunza. Saka iye akazviziva kuti vari kubvunzana kuti ndasara here ndikapiwa matohwe naamai ava ndachiparidzira. Akaita sei? Jesu akati kwavari, zvokudya zvangu ndizvo. Zvikanzi musanetseke henyu kuti ndasara ndichidya here. Regai ndingokutaurirai ndega kuti ndinodyei. Mungazosara muchipa mapofu mabhanana muchifunga kuti muri kukavha gepe reMatthew 25. Muchadhudha mudziva romoto mukaita zvekutamba nenyaya. Ndikutaurirai, hati mukuendesa magumbeze kuzvipatara muchikavha kuti makatona ndakashama mukasanipa zvekufuka. Iyo iri papa. Ndakutaurirai, kana mukazoona vanhu vava kumhanyisa nyaya dzechirikadzi nenherera vachinopa vanhu magumbeze neshuga nesipo vachiti tikupa Jesu, izvi ndo zvandinodya izvi. Yes, zvekudya zvangu ndezvizvi. Takidzai ipapo. Zvokudya zvangu ndizvo. Izvi ndo zvekudya zvangu izvi. Kuti ndiite kuda kwakandituma. Ndikaita kuda kweakandituma nokupedza basa rake. Ndopedza basa rake, ndinenge ndaguta. Saka paanonzi wakanga aine nzara, waida kuparidza. Saka paakasara achiparidzira mukadzi weSamaria, ana Peter vakasvika aguta. But ivo vakanga vaine malunch box nemakelight anga akazara chikafu. Zvikanzi ndatoguta ini. Ndokusaka akaona muonde akanzi wakanga ane nzara. Ndokuona muonde wakasvibira kudai, but usina kana onde rimwe chete. Ndokubva agumbuka achibva autuka. Akati hakuna achadya kwauri kubva nhasi, ibva waoma.
mangwana vachipfuura Peter akati rapi muti wamakatuka nezuro ona iwaoma kusvikira kumudzi, nekuti muti waakanga achiona uine mashizha akasvibira asi usina maonde, ichinzi yakanga isiri nguva yemaonde. The Old Testament order in Levitical priesthood yakapfeka ephod, mashizha aya akasvibira, patikatitsvagei kururama hamuna kana 1 ndokubva ada kutuka muonde iwoyo sezvaakazoita Old Testament paCalvary. Keteni rikabva rabvaruka uchibva waoma muti unonzi Old Testament kusvikira pamudzi. Nzara yake yaisava yekuda kudya maonde ari physical, yakanga iri nzara yerighteousness. Ndiyo nzara yaJesu vadikani, ndiyo nzara yaElisha yaakaonekwa nemukadzi weShunemi achipfuura, akanzi nemukadzi weShunemi uyu murume ari kufamba zvake uyu, asi ndinoona kuti ane nzara. Achibva anzi uyai mudye, akagombedzerwa, uyai mudye, akagombedzerwa, uyai mudye. Peter ari paJopa, Cornelius ataurwa naye nemutumwa ndokubva atuma varanda vake, endai munodeedza Peter kuti ngauye adye. Peter achisvika akanzi tatoungana, idya Peter, sanangura magwaro tidzidze vhangeri. Tiri kuona kuti Jesu ari mauri une nzara dzekuparidzira vaHedheni. Peter ndokubva atanga kutsanangura shoko raMwari. Saka mukadzi weShunemi paanogombedzera Elisha kuti uyai mudye, ivhangeri yaKristu iri kugombedzerwa nevatadzi, ngaiparidzwe tiponeswe. Ndidzo nzara dzemwanakomana vadikani. Ukaverenga Matthew, Mark, Luke and John haupawane panonzi Jesu wakanga ari mumba akabikirwa chikafu akadya, haupawane. Pese panotaurwa zvekudya kwake inozopera achiparidza. Hande kumba kwa Simon the leper kwaakanga anzi ngauye adye, akagara pakudya. Maria akatanga kumugeza tsoka, akazora mafuta mualabasta emafuta anokosha aakanga ainawo. Shoko rinoti Jesu akaona kuti Simon waigunun'una, achibva aparidza akati, Simon, vanenge varegererwa zvitadzo zvakawanda nevaregererwa zvishoma ndevapi vachanyanya kuda mwanakomana? Zvikanzi I suppose kuti vanenge vaine zvitadzo zvakawanda ndo vachada Mwari zvakanyanya. Zvikanzi ndo zvazvichaitawo pano, sezvaita Maria uyu. Ndauya pano asi hauna kundigeza tsoka, ndauya pano asi hauna kunditsvoda, asi kubvira pandapinda muno mukadzi uyu haana kumbomira kunditsvoda. Kusvikira nguva inoyi iwe mukadzi waregererwa zvitadzo zvako, yakapera. Achiparidza iye akadedzwa kuti auye kuzodya. Hande paLuke chapter 10 tinoona Jesu achipfuura nemumwe misha, anopinda mumba maMaria naMarita. Onzi Maria wakagara patsoka dzaJesu akatanga kunzwa shoko raiparidzwa. Marita wakatanga kubika chikafu. Marita ndokunetswa nemoto, akauya kuna Jesu akati, Rabba, hamuna hanya neni here? Tsigai munin'ina wangu ane usimbe, abve pashoko auye kuzobika mazidye. Jesu akati, Marita, Marita, unonetseka nezvinhu zvakawanda, chatsvagwa naMaria ndicho chikuru, uye hazofa akachitorerwa. Nzara yandinayo pano haisi yemazidye auri kufuraya, ndeyekuparidza vhangeri iri kunzwikwa naMaria iyi. Ikai zvenyu sausage, tichadzoka. Hallelujah, hallelujah. Amen. Iri kunzwika here vhangeri? Mukamuona aita nzara anoparidza. Izvezvi uchiremzuka tuoko twako apa nemarisha yefuta hauna, uchipfuura pachiparidzwa so unenge une zvisvinhu zvauri kumhanyira. Izvo chauri kunyatsomhanyira kunofa, ndo zvakamirirwa nevanhu vese vari panyika ino. Chisvinhu chakamirirwa pano kufa kwavanhu. Kushanda kwese kwauri kuita uri kushanda wakamirira rufu rwako. Hapana chisvinhu chauchabva panyika ino nacho ukasawana shoko reumambo ratiri kuparidza. Ndiri kutaurira chokwadi. Achauya achiti wakationa ndine nzara, iwe waiendesa nherera kuchikoro zvinoitwa nana masiiwa izvi. Jesu agoti masiiwa strive, wakandiona ndine nzara, wakandiona ndakashama. Iye agoti neCapernaum trust yandakasenda nherera dzese dzandakaendesa kuchikoro. Obvanzi une nherera imwe chete yausina kuendesa kuchikoro.
iwewe hauna kuya kuchikoro chemweya chinonzi New Testament ndo yauchanotsvira iyoyo yekuti wakasiya nherera 1 isina kuenda kuchikoro. Haleluya, haleluya, amen. Ukaendesa vanhu kunodzidza Cambridge kwa syllabus yemwanakomana vachadzidza rini? Haleluya, amen. Shoko riri kupfuura vadikani sezvaita Elisha. Munogona kuti we are great people. Hatingadedze mushumira nenyatera dzakadai. Na Elisha wainga akapfeka nyatera dzake. Ende Elisha anga ari nyamhanza, hapana asingazvizivi. Achingowaya waya. But unozoona kuti pakupedzesera kwenyaya haasi Elisha akabatsirwa nechikafu chaakapuwa naamaya. Akazobatsirwa ndaamaya. Ndokwa tiri kuenda ngatifambe zvishoma. Uchanoona kuti mukadzi uyu achinzi wakaita constrain Elisha kuti uyai mugare mumba mangu. Imo muine mumwe mukadzi wakabhenga anetsana naElisha nenyaya yechikwereti. Nyaya idzi ndokubva dzaitika zvakare dzichiinvolva vakadzi vaviri dziri dzaJesu. Dzakaitika paActs 16. Pane nyaya dzevakadzi vaviri vakafanana nevatinawo pa2 Kings chapter 2. Ukaverenga Bhaibheri mushemushe unonakirwa. Unoona kuti nyaya dzese dzakaitika mubhaibheri kuOld Testament dzakadramatizwa futi. Tinangokukwenya nzeve dzako mshana kuti uchenjere. Nyaya dzese dzakaitika kuOld Testament dzakadzokorodzwa. Joseph uchifanirwa kuti apinde muEgypt waifanira kutanga atengeswa nehama dzake. The same way yakatengeswa Jesu naJudas Iscariot. Hallelujah, amen. Tiri kunzwika? Tiri kunzwika? Yakadzokorodzwa. Ande paActs chapter 16 verse 14. Zvino mumwe mukadzi wainzi Lydia. Andiri mukona. Alright. Enda ipa chapter 4 verse 1 ya 2 Kings yatakachiverenga iya verse 1. Yes. Verenga itinzwe. Zvino mukadzi wavakadzi vavanakomana vavaprofita. Siya ina dzokorodza chapter 16 verse 14. Zvino mumwe mukadzi wainzi Lydia, mutengesi wenguo tsvuku womusha weTiatira, wainamata Mwari, akatinzwa. Ndokubva atinzwa ndiruko ari kunyorwa. Taiparidza nana Pauro ndokubva atinzwa. Ishe akazarura mwoyo wake. Ndokubva Ishe azarura mwoyo waLydia kuti atende shoko raMwari, kuti ateerere zvaitaurwa naPauro. Uriona here kuti kana Ishe akazarura mwoyo wako hauteerere zvinotaurwa nevashumiri. DaLydia ari kunzi Ishe akazarura mwoyo wake kuti ateerere. Ukaona shoko iri richikubohwa hauna kuzarurwa mwoyo wako, haisi mhosva yako. Chauri kunzi uitewo uri kuda kunzi unofa. Ndo apportionment yawakawana wewe. You are allocated to the lake of fire. Saka uchiona kana pakuridzwa kuti ndini full time unonyatsoteerera. Ndozvikumusha kwenyu izvozvo. Kana pakaridzwa ndire unonyatsonzwa kuti yes. Ndozvikumusha kwauri kuenda. Isu kana taakutaurawo zvekumusha kwatiri kuenda unopoyekana. Yes. Akaita sei? Wakati abhabhatidzwa, ndokubva abhabhatidzwa Lydia, iye neveimba yake, akakumbira zvikuru achiti kuti kana muchiti ndakatenda kuna She, pindai mumba mangu mugare. Chapter 4 verse 8 ya 2 Kings yakadzokorodzwa exactly maitikira yakaita. Kana muchiti ndakatendeka, hanzi akatigombedzera, uyai mugare. Yes. Zvino mumwe musi Elisha akapfuura nepaShunemi, pakanga pagere mukadzi wakakurumbira. Iye akamugombedzera kudya zvokudya. Amen. Muriona pane nyaya yakadzokorodzwa.
Anditi maona kuti mukadzi weShunemu ari kunzi anga akakurumbira Lydia aitekesa nguo tsvuku anga aine mari dzake. Lydia anga asiri rojazi anga aine zvinhu zvake asi akagombedzera ana Peter ana Pauro vakanga vasina kana send but vakanga vaine vhangeri havana kudeedzwa kuti vapiwe chikafu vaideedzwa kuti vape Lydia chikafu chemweya ndo zvavaigombedzerwa kwazviri. Handei pamberi pacho chiverenga verse 16 chapter 16 iyoyo yaActs. Zvino takati tichipinda panzvimbo yokunyengetera, chii chakaitika ipapo? Tikasangana nomumwe musikana waiva nomweya wokuuka. Yes. Waiwanira vatenzi vake mari zhinji. Waiona here kuti ibabato yeyo. Handiti mukadzi wokutanga uyoyo ari kuti credit ari kuya kuzotora chii? Ari kuya kuzotora vana vangu vaviri. Uyu ane mweya wokuuka kawo. Aiwanira vatenzi vake mari zhinji. Haasiri aiwana mari zhinji. Vatenzi vake varidzi vechikwereti ndo vanga vakamutora vachiita mari vachimushandisa. Ndo paunoona kuti vhangeri rinotemesa musoro nekuti shoko rinoti waiwanira vatenzi vake. Regai ndiverengere chirungu munzwa kuti rinoti kudii? Which brought her masters much gain by soothsaying. Mukadzi uyu anga asina master 1 anga aina ana atenzi vakawanda ndo vaiwana mari nekuuka kwake. Iye aiuka kana auka woita sezvavo vowana mari. Saka mubvunzo wanga uri wokuti vatenzi vairehwa ndaanani? Ndisatani nemadhimoni ake. Kunyange panga paine vanhu chaivo vaitora mari yaaipiwa kana auka but anga ari tenzi mukuru ndiSatani nemadhimoni ake. Zvoti vatenzi vari kurehwa apa havasi vanhu, ndiSatani ari kunzitenza. Nekuti Jesu anzi master kwatamboverenga kuya kuya. Uye ari kunzi anowanirawo ana master vake mari zhinji. Haleluya. Amen. Saka zvinoonekwa pachena kuti mukadzi uyu anga aine chikwereti chaanga ainacho navatenzi vake. Ndokusaka aiti kana auka vaiwana mari nekuuka kwake. Anga aine chikwereti kufanana nemukadzi ari pavhesi 1 to 7 ya 2 Kings chapter 4. Uyu ari pavhesi 14 to 15 uyu ndiLydia ari kuripresenta mukadzi weShunemu. Yafanana. Elijah akamutsa mwana wechirikadzi yepaZerepati. Jesu akamutsa mwana womukadzi wepaNaini. Haleluya. Amen. Nyaya dzacho dzinotemesa musoro. NaElisha akamutsa munhu nemapfupa ake akagumana nemabhonzo ake. Iye akanga atofa Elisha. Ndokubva mumwe akanga afa akadwa mugova rake. Ndokubva iye aita sezvake amuka asi waakanga amutswa naye akasara akafa. Pachitobuda hombo kuti wamuka kudaro you are weaker than akafa. Aizvo kuti kudika nyaya imi. Handiti wamutswa kwakafa naye ndizvikadza hapana mabhonzo zvikansaka ane simba pakati pako wamutswa naye akumutsa ndiani. Chikanzi obviously the lesser is blessed by the greater. Saka mapfupa Elisha anga aine simba kupfuura mukomana uya. Mapfupa ake. Handiti Adam akati you are flesh of my flesh, bone of my bone. Saka mapfupa Elisha chii? Ati ndiyo mbabvu yakatorwa parutivi rwaAdamu. Komurukanganwa senge. Zvino mbabvu payakatorwa parutivi rwaAdamu yakasara iri mhenyu here. Handiti yakafa. Ndokubva yanopinda kamuna Ivha yakagadzira Ivha mpenyu. Asi iyo yabviswa pana Adamu. Komuri kuti kudi? Vanhu vari kupuwa vhangeri yaJesu vakamuka kwavakafa. Ivo havana kumbofa vakamuka. Vari kubva vaona upenyu husingaperi vasina kumbofa. Asi vari kugumana neakanga akafa. Uona upenyu husingaperi. Ivo havana kufayo. Vari kubva vanzi no matorarama izvezvi upenyu husingaperi.
but vakaita zvekugumana nawo zvoreva kuti anga asina kuvigwa nekofini. Anga akavigwa nekofini akagumana nemapuranga, mapfupa ari mukati yanga irifira apo. To pane problem chete, mapfupa aripo but vanhu vakazoveza kofini. Kofini mapuranga emuti wakatofawo. Saka kofini rekutanga murero zve. Ati murero wakafa pamuchinjikwa. Ati murero wakafirwa naMozisi. Saka ndo kofinika rakatakura mapfupa aKristu. Vanhu vari kurambidza kugumana nemapfupa aKristu. Vari kugumana nekofini so. Vachinogumana nesabata kudai so. Oto tatomuka kwakafa so. Tagumana nekofini rake. Vakutomhanya nayo. Katishane nayo. Patida kukwenya uone kuti mushumiri kana akukurambidza kusvika pana Jesu atova kofi. Saka kune vanhu vari kurambidzwa kugumana nemapfupa aJesu, vari kurambidzwa kugumana nevhangeri yaKristu. Saka Pauro anoti ndinokuparidzirai mukaka, asi mukakura ndichakuparidzirai zvekudya zvikukutu, nyama nemabhonzo. Saka mabhonzo chii? Ivhangeri neudzamu yemwanakomana waMwari. Ndo inonzi kana magumana nayo vakafa vese vanobva vamuka. But vashumiri vari kukurambidzai kugumana nemabhonzo aKristu Jesu, vhangeri yakadzama yemwanakomana. Muri kunzi gumanai neni munhu waMwari, ini ndini nemapfupa mukati mangu. Saka it's a fake resurrection. If you come into contact with the coffin and you know the bones of Elisha, you are doomed. Hallelujah. Amen. Katishane naye. Handi yeku chapter 4 kwatanga tiri tinopedza nyaya yedu. Tinotenda kuti inopera. Shoko rakanaka bvudza ribasati pokuti ukomborerwa here. Miraone. Mukadzi weShunemi iNew Testament yamhanyira Kristu uya imuparidze shoko raMwari. Anditika verenga verse 8 muchimhanya mudzike nayo. Zvino mumwe musi Elisha akapfuura napaShunemi. Akapfuura nepaShunemi. Vhangeri rakapfuura nepana First, rakapfuura nepainternet, rakapfuura nepaDVD, rakapfuura nepaaudio. Yes. Pakanga pagere mukadzi wakakurumbira. Pane mumwe mukadzi akakurumbira ari paHarare. Iye akamugombedzera kudya zvokudya. Ndokubva amugombedzera kuti uya undiparidzire. Zvino nguva dzose kana achipfuura napo, Nguva yese kana Jesu achida kuparidzwa, waitsaukirako kuzodya zvokudya. ouya otsaukira pana First, oparidza vhangeri yake mwanakomana waMwari. Anga akuzviita nguva dzese. Uri kuona here kuti it was not enough kuti Elisha adye kamwe chete pamukadzi weShunemi. Yaifanira kuita system, handitika, yakadeedzerwa Mephibosheth kuguta raDhavhidhi achibva kuLodhibha. Akanzi uchadya continually patafura yamambo Dhavhidhi. Saka vhangeri harisiri kuti ukaridzwa kamwe chete omhanya ototi ndaponeswa zvaita. Anofanira Jesu kupota achitsaukira pauri achikuparidzira every day. Saka anoti kana muchinyengetera namatime tipei chingwa chedu chezuva chakatiringana. Saka chinofanira kuramba chichitouya chingwa chacho cheupenyu. Saka Elisha waiti nguva dzese kana achipfuura aitsauka. Ipapa ndo paunofanira kuti uchenjere kuti hapana kuzombonyorwa kuti aienda kupi kana apedza kudya. Yanzi akanga achipfuura akagombedzerwa kunzi uya udya akadya. Hapana kuzonyorwa kunzi akazoenda. Anoratidza Elisha kuti akati ndisirei mutsago pasi pemumango, mondipawo toothpick nechigubhu chemvura. Ndokubva dzarara zvodzo nemanhende dzakunon'ona mazino. Elisha pawanga uchipfuura wanga usina here kwawanga uchienda? Ndinoenda kupi kwandinoenda? Ndaandichiuya pano ini. Adikani murume uyu anga aine kwaaienda here? Jesu achisvika patende raAbhurahama anditi akati tiri kuenda kuSodhomu. Akazombokusvika akatozoti mufana ndaandichienda kuSodhomu ndakudzokera kudenga. Vafana ngoti naSodhomu haidi ndati zvaraiti. Ndanga ndangoti ndikutaurira kuti ndakatogumbuka izvo imburu zvaiya tadya but ndakatoguta nehasha.
Datonopisa vanhu izvozvonzi manje mune mufana wangu arimo anonzi Loti. Saka ngatikurukure vakarurama vari muSodhoma. Shoko rinoti vachiparadzana Ishe akabva aenda. Ukanopinda muchapter 19 yaGenesis, Ishe haana kusvika kuSodhoma, kwakasvika ngirozi 2. Asi akanga ati kuna Abhurahama, ndiri kuenda kuSodhoma. Izvo akanga auya kuna Abhurahama. Anenge ari kupfuura Jesu so. Izvo ari kutouya kwauri iwe. Anenge ari kupfuura so. Izvezvi tichiparidza kudai. Anenge ari kupfuura. Amen. Asi ari kutouya kwauri iwe. Nguva dzese waiti kana achipfuura waitsaukira pamukadzi weshune. Aizoenda kupi zvoti kwaariko. Elisha aenda kupi. Aipfuura otsauka odya odzokera. Mangwana oita seari kupfuura futi. Obikirwa odya odzokera. Dzokorodzai vhesi iwe yakanaka vhesi 9. Zvino nguva dzose kana achipfuura napo waitsaukirako kuzodya zvokudya. Anenge anga angofambira kudya uyo. Dai anga ichiitika panyama munhu waMwari. Dhongo inenge yakurehwa pastor. Takaita mistake yekumubikira sausage musi wekutanga. Haachabva panapo. Dai takamupa sadza necabbage dzisina mafuta. Anga akuita everyday shower. Rugare azvikaenda. Elijah so. Yakabatwa nyaya ina manu baba. Ikadedwa kusvikira yakunowa. Nyaya yemukadzi weshunemi. Ndidzo nyaya dzaanogona kutatamura manu idzi. Iyo iyi. Murume uyu ane shavi chairo rekuvhuna magwaro achitaura zvinyoro so. Zvikati iwe unonyatsoziva kuti hauna mwana wauinaye pamba pako. Ndopaunoona munhu waMwari achipfuura worega kumugombedzera. Iwewe ndiwe une mari munhu waMwari haana. But Elisha akagombedzerwa, akanamatwa, akabva ataura imwe version inoti and she worshipped him. Kuti auye kuzodya. Imakajera vanhu vaMwari vanokunyengetedzai kuti vakutorirei mari. Ane mari ndiye akanyengetedza asina. Torai mari yangu ndapota. Kachibva kati hausi kundinzwa. Zvakanobva kaita izvo. Ukavadaro vana ven'anga havagoni. Mutadze kuona mwanakomana munyaya iyi. Inyaya yemwanakomana kai. Isani series yatiri kuparidza. Vhangeri ndeye mwanakomana. Haisi yekudya kwemuprofita kana kudya kwachiwenga. Inyaya yekudya kwaKristu. Ari kunzi auye kuzodya ndiElisha. Anonzi naPauro, ndakabatirwa naMwari kusvikira nhasi. Handina kutaura zvimwe zvinhu, asi zvakarehwa nevaprofita nemurayiro waMozisi kuti zvaizoitika zvekuti Kristu waifanira kutambudzika agotanga kumuka kuvakafa oparidzira vanhu navahedheni chiedza. Zvairehwa naElisha ndezvekuti Kristu waifanira kutambudzika. Kwete zvekuti makandiwa anofanira kuenda kuSendton. Hazvisiri izvo. Vaprofita vanombotaura zvevanhu muZimbabwe muno. Vaitotaura zvemwanakomana. Saka uchiona ndikangobata magwaro ndinotaura zvemwanakomana. Ndikada kutaura pamusoro pangu inini handiuye panapa ndokudedzai kumba kwangu. Panapa handibvumidze kutaura about myself. I must speak to you about Jesus. Nekuti Jesu asati aroverwa hapana imbozviziva zvepupiti zvakutaura izvi. Hapana izviziva izvi. Taiita zvembakumba nengororombe, shangu resinjoni, ndozvataita. Vanhu vachitamba Jerusalem vakanamba varira, handito zvavaita. Vaine magavhu nengundu, vorova muchaiwa, vozotanga kuti au au au, vachiridza mbira. Ndozvataita muno izvi. Hapana imbozviziva zvevhangeri izvi. Kana ndida kutaura chokwadi, founder wevhangeri ndiJesu. Amen. Ndicho chokwadi ichocho. Imimi kana ndida kuparidza, paridzai Jesu chete. Ndadai anga asina kuya, hapana imbonzi pastor pana. Hapana. Kataura chokwadi. Kuti uite pastor bvuma kuti Jesu ndiye mwanakomana waMwari.
kana ukaramba izvozvo iwe hausisiri pasta utova n'anga. Ndatikabvisa Jesu hapasisina pasta, pasara n'anga. Saka akagombedzerwa akanzi nguva dzese uyai muchidya, ndokubva akuita tsika yekuuya achidya achienda, achiuya achidya achienda, achiuya achidya achienda, achiuya achidya achienda. Nyaya yekuuya achidya yanga yakanaka, but yanga ine problem imwe chete, kuti kana maona kuti Elisha haana chekudya, zvinoreva kuti kwaari kuenda kuna vanhu kwavo, kwaari kubva kuna vanhu kwavo. Nokuti direction ina Elisha achipfuura nepashunemi idirection yaChrist yaari kubva kuOld Testament, kusina vanhu vanoda kuponeswa, kune vanhu vanoda kuita zvemabasa emurayiro, achienda kuupenyu husingaperi. Saka anopfuura nemuNew Testament, but haasi kupfuura isaini bedzi yekuti ndine interest yekukuparidzirai shoko raMwari, ndine nzara yekukupai shoko remwanakomana. Saka kana mamudedza anopinda obva adya, kana achidya anenge achikuparidzirai. Ipi kana maona shoko raMwari, Kristu waguta ndo nzara yake. Uri kuona pane nyaya yacho. But problem yemukadzi uyu yakanga iri yekuti kana maona kuti ane nzara, zvinoti kuti haana kupuwa mbuva kwaari kubva, zvinoti kwaari kuenda futi kana adzoka mangwana aine nzara, haana kupuwa futi mbuva kwaakabvawo. Kuti zvamakauya nezuro chiendai nechikafu kuti mangwana musazopfuura futi nemukadzi weshine kuya zvokwati hatidi uyai kunoku ndokwamuri kuya. Dai kuri kunzi ane rwendo rwaanga ainarwo. Dai mukadzi uyu akapa Elisha chikafu nhasi, mangwana Elisha ouya futi, zvinoreva kuti vakanga vambomudhisimisa nezuro vaita futi zvavakaita nezuro zvekusamupa chikafu chakakwana. Uye kana akabva pamba vemukadzi uyu akaenda kwaaienda, kwaakasvika futi hakuna akamupa chikafu chekuti agozodya mangwana. Saka aidha kwaari kuenda kana kwaari kubva hapana ane hanyika naye. Iwewe ndiwe waona nzara yaElisha, waakufanira kuti uchinje arrangement yako naElisha, yekupfuura haichaita. Verengai verse 9. Akati kumurume wake, aiwa, verenga verse 9. Verengai verse 8b. Zvino nguva dzose kana achipfuura napo, nguva dzese kana achipfuura naipapo, waitsaukirako kuzodya zvokudya, waitsaukira ikoko achidya zvekudya. Mazvona aipota achitsauka achiuya achizodya, achitsauka achiuya kuzoparidza. Yes, but that was not enough. Ungawane Kristu wombomusinga achienda ozodzoka mangwana? No, that cannot happen. Zvekutsauka ndo zvaari kuramba paRevelation 3 verse 20. Ari tarendi mire pamukova, ani nani anonzwa izwi rangu akavhura musuo, ndichapinda kwaari, ndodya naye, ndogara naye, iye ogara neni. Abide in me so that I may abide in you. Haana kuti pass through me so that I may pass through you. So today vanhu vaiverenga magoro zvakanaka, havaishaura pfuura ine pano, iheresi pfuura ine pano. Nekuti kana achinzi anopfuura anenge achienda kupi, muri kumborambirei kuti agare pano, muda kumbogara nani kana iye apfuura achienda. Yes. Akati kumurume wake, tarirai zvino, ndokubva aadvhaisa murume wake zvikati, dedi tarirai muone, ndinoona kuti uyu murume unotipfuura nokwatiri, munhu mutsvene waMwari. Madyiro aari kuita chikafu panapa haasi madyiro emutadzi, munhu waMwari. Haana kunamatirwa, haana mirako yaakaona. Ndopandinodai maiverenga bhaibheri, pamwe pacho maisatorwawo mari sezvamuri kuitwa zvino mavhesi iwani. Mukadzi uyu akati kumurume wake, ndinoona kuti murume uyu munhu waMwari. Iye ari murume ari kutaura nemurume kuti ndinoona murume uyu kuti munhu waMwari. Ko inini zvonzi ndati murume uyu ndiye munhu waMwari. Baba imi muri amen Jesu amen. Zvekuti yakanga yakuda kunoita scandal nyaya iya. Pane murume ari kuuya panapa ndiri kuminda, zvikanzi ari kuuya achidya. Ndinoona kuti murume uyu
munhu waMwari. Iye ari mumwe murume ari pamba, haana kumbobvira akanzi muri munhu waMwari. Ari kutaura kuti zvandatozoona izvi zvika ndezvekuti uyu manje kauyo munhu waMwari. Imi menye harinyatsoziva, but uyu munhu waMwari. Haleluya. Uchanomuona murume iyeye, uchanomuona nekuti uchaona kuti murume uyu tichanomudefina kumberi. Uchanoona kuti anorepresenta chii, but anonzi murume anga ari pamba pemukadzi weShunemu, but nyaya iri kuti mumwe mukadzi wepaShunemu anga ari a great woman. But ichitaurwa nyaya iyi, panozongonzi mukadzi akati kumurume wake. Hapana kutaurwa kuti kana mukadzi ari a great woman, murume wake ozvii. Anoita zvekupfekerwa murume uyu munyaya iyi. Nyaya iri panyaya iyi ndeye mukadzi weShunemu. Ndinoona kuti murume uyu munhu waMwari. Yes, ngativake kamuri duku pamusoro porusvingo. Chandinoda kutoti muite ivivika kutovaka murume uyu. Akupinzai basa rekuti tivakire murume uyu imba pamadziro. Yes, timuisire mubhedha. Tobva taisa mubhedha nechigaro nemwenje netafura nechigaro nechigadziko chomwenje. Mazvona. Zvino kana achinge achiuya kwatiri agotsaukiramo. Kana achiuya opota achitsaukira imomo, akutopiwa apartment pamba pavo. Kana murume uyu anga ari a great woman, obviously anga asingaroje one room, anga ine a mansion, anga ine a palace, anga ine a very good house. Yaaifanirwa kunga ine 5 or more spare bedrooms, anenge ari ma-en-suite. Unongochibuda imomo watogeza nekukama musoro sene kuchinja. But anoadvisa murume wake kuti kana taakuda kugadzika munhu waMwari pano, marume ese atinawo haachaita. Haagare dzakavakwa dzikambopindwa nevamwe. Ndati munhu mutsvene waMwari, saka kuti apinde muspare makamborara tsano venyu veshamuruku veve. Akangonzwa munhu weshamuruku anonobva arega kudzoka. Izvo zvatisiri kuda. Ivimi ngativakei. Ngativakei imba pamusoro pemba. Ndokubva imba yaita sezvayo yavakwa, ikanzi munoiswa mubhedha, muiswa tafura, muiswa stool, muiswa mwenje, mumba maanenge achifanira kupota achigara. Ko ingomupaika imwe room zvikati aiwa, zvekumuba dzakavakwa kare hadi, inotovakwa ichidhizainirwa iye. Problem haisi yekuti dzimba hadzipo, problem ndeye design. Handiti makavaka musati maziva kuti kune munhu waMwari, saka makadzidhizainira vamwewo vaenzi. Uyu munhu waMwari mutsveno, anoda room nyowani yaanogadzirirwa. Pamba panapa taakupinda basa rekugadzirira munhu waMwari room. Elisha haana kuti ndivakirei room. Imeeting iri kuitwa mubedroom avaridzi, iya atopfuura aenda. Nekuti mukadzi akaona kuti andigone kuti kuna Elisha, koma akuenda kupi, madii kurara. Akatanga kuona kuti maybe Elisha chiri kusaka aoneke, haazi kuona room yaanokwana pamba panapa. Kati muvakirei room yake, tochimutirarai. Otanga kunopinda mumashiti ake aakagadzirirwa. Orega kufuga mamwe akambofugwa nevamwe. Nyamba room yaakugadzirirwa Elisha ndo yaparidzwa naPauro pa3:16 dzavakorinde vekutanga. Hamuzivi here kuti miviri yenyu itemberi yaMwari, nekuti mweya mutsvene unogara mamuri. Room iri kugadzirwa pamusoro pemba ndo yataurwa paLuke 17:24. Zvikanzi ari pamusoro pemba ngaarege kuburuka kuti agone kuita sei, kudzokera mumba kunotora zvinhu zvaasiya. Ndobva Solomoni aiparidza mubhuku yaMuparidzi akati zviri nani kugara pamusoro pemba pane kugara nemukadzi anokakavara. Pamusoro pemba, pamusoro pemba. Ko madii kuvaka pasaidhi nemarumu enyu, zvikanzi aiwa pamusoro ndo panoita. Kana achigara pamusoro anenge ava pamusoro pezvinhu zvedu, haangaende palevho imwe chete nesu. Iye ari munhu waMwari mutsvene. Saka Kristu haasi kuzogara munyama
makapindawo geography mubrain dzako ndomaakupindawo vhangeri rake mamuisa muspeya kana madaro anoendesa vhangeri yake kumweya ndokwainoenda ndokunoenda vhangeri yemwanakomana inoenda kumweya ende muspeya bedroom kuti pakasara kaspesi wavhiringwa nekukaringwa neintegrated designs mubrain dzako ndopakupindawo mavhesi emwanakomana kana ukadaro anopota achioneka iye apedza kudya anooneka futi kusvikira mamugadzirira imba zvino imba iyi haiva kwendewe manje nekuti mukadzi weshunem achiti ngativakei aiintrodusa inability yake ndaigona kunge ndatovaka imi musipo ndega handigone saka mabasa 7 inoti solomoni wakanga ada kumuvakira dhavhidhi akada kumuvakira imba solomoni akamuvakira imba asi anobva ati wekumusoro-soro haagare mudzimba dzakavakwa namaoko evanhu nekuti anoti mungandivakira imba yakadii nekuti kudenga-denga ndo kune chigaro changu uye nyika chitsiko chetsoka dzangu zvino imba yamungavake ndeipi ko maoko angu haana kuzvigadzirira here imba yekugara saka kristu ndiye akasika mweya wemunhu pagenesis 1:26-28 and God said let us make man in our own image after our own likeness ndopa akagadzira imba ipapo but yakazovharwa adhamu paakafa ndokubva yaramba yakakiwa saka jesu achiroverwa ari kunoita unlock zvanga zvakavharwa kuti kana vhangeri yakuparidzwa yobva yaenda kuvanhu yoenda kumweya yavo ndokusaka 24:45 dzaruka inoti zvino wakavhura kunzwisisa kwavo kuti vagonzwisisa magwaro ko akazovhura sei kuamuka kuvakafa nekuti vanhu vanga vasatobhadhara chikwereti changa chamboitwa kumwe mukadzi wokutanga chikwereti chekururama saka shoko haraigona kuenda kumweya haleluya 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 zvikanzi zvino manje panapa pada kuti paiswe mudziyo mumba macho tikaisa cheya netebhuru anenge achireva kuti anoda kungouya odya obva aenda ngatimisire mubhedha kuti kana kwadoka agozorara nyamba kana arara pamba penyu usiku hwenyu hwachengeteka kana mukagona kumugadzirira mubhedha kuti kana kwakudokerai pozi kana kuchidoka hakudekera Elisha kunodokerai mimi bvunzai Gehazi akati kuna Elisha onai hondo dzavasiriya zvikanzi naElisha ishe vhurai masei mukomana ari kufunga kuti kwakadoka muvhure aone kwatiri hakudoke vari kwatiri vakawanda kupfuura vari kudivi rwavo kana mamupa mubhedha muri kuitira kuti kana kwazokudokerai muchengeteke munguva dzeusiku. David akati weeping may endure for a night but joy comes in the morning. Nyamba iye Jesu ndiye the morning star. Kana mana hakuchadoka saka anoti I must work when it is day because when the night comes nobody can work. Ndokubva night yamusvikira Jesu paKalvari zuva ndokubva radzima but kwakazoedza zvachose musi wakamuka akati kana ndamuka kuvakafa hakusisina kudoka zvakare kuchakudokerai bamukuru kwenyari pasaidi pako kuti kuchakudokerai kana mukasamupa mubhedha wokuti kana kwadoka ange aripo muchadhindwa kana kwadoka mucharikitwa kunodoka bedzi kudoka kune masaidi maviri kudoka kwokutanga ndekokunge rima rakushanyira ende rima hari kushanyire nemutowa waunofunga iwewe rinokushanyira riine tsamba dzarinenge rawana. Saka anoti matambudziko mazhinji anowira vatsvene asi Mwari wakatendeka unovakundisa paari ose vatsvene kwete vanhu vese. Paya panonzi no weapon fashioned against me shall prosper hapasi kutaurwa munhu wese. Pari kunzi if God be for us who can be against us hapasi kutaurwa Zimbabwe yese. Vatsvene vari kutaurwa vakatora Elisha vakamugadzirira mubhedha. Mubhedha kumuratidza kuti hatisi kuda kuonekana newe, toda kugara newe pana pamushokocho, full time basis, permanent basis. Da kana munhu awanirwa mubhedha unonzi ndewake ko achaenda kupi? Yapa mubhedha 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 ndo wakanga
wakanga wakaburutswa mukomana anga achirwara, akazoburutswa Jesu ari mukati achibva anzi famba, takura mubhedha wako ugofamba. Ndo wakanga wakararirwa nechirema changa chiri paBethesda. Jesu akati takura mubhedha wako ugofamba. Mubhedha ndo wakararwa naRubheni nenzenza yaJakobho inonzi Biwa. Jakobho akamutuka akufa, akati mukomana uyu achadzungaira sesanga iri mvura, wakasvibisa mubhedha wangu, akavata nenzenza yangu pamubhedha wangu. Rubheni, hauna chaungaite, ndiwe kutanga kwesimba rangu, ndiwe simba reujaya wangu, waifanira kukurumbira, but wakakwira pamubhedha wangu, saka uchakurumbira, uchadzungaira, uchabvunda sesanga iri mvura. Mubhedha waElisha, mubhedha waKristu, mubhedha waKristu. Ivhangeri shamwari, kana muchinge magamuchira kuti bhaibheri rinotaura nezvaKristu, mamupa mubhedha haachaoneka, but mukapota muchiti mamwe mavhesi munobva monya moti tisi tiri kurehwa, hamuna kumupa mubhedha, mamupa chituru, mamupa cheya yemurara inogona kunaiwa nemvura ikaora, akafovera mukatimo. Sorry Jesus, it was embarrassing. Cheya yacho yanga yaora. Unaiziva cheya yemurara? Zicheya rinogadzirwa netsanga riyari, rakashata zicheya riyari. Hamuna kumupa mubhedha kaimo, muri kuramba kuti vhangeri inofanira kupupura pamusoro pake. Mune zvimwe zvamuri kutaurawo nemagwaro ake, saka makamupa kachituru, so kana kachidhina makamugadzira zvidhina 3 zvikati garapo. But mukadzi weshine makati no Elisha tokupa mubhedha wako, uyu mubhedha ndewako. Usanyaya iripo munhu waMwari yakanaka, because Elisha aigona kutorara mubhedha yaakasvika iripo kare. But mukadzi weshine makati no, tichaita problem, da mubhedha uyu hausi wake. Elisha hadi zvekurara mubhedha usiri wake, katimugadzirei wake. Ndokubva aisirwa mubhedha wake, waanoti kana iye abuda pamubhedha iwoyo hapana mumwe anosara achirara ipapo. Zviri kuitwa nevakomana vatini ava, vakasandudzira Jesu away from his bed, vakurimbinyuka kunge ndamba so pamubhedha wamudhara. Vakomana, unoona akasimudza zvimaoko nezvimakumbo so kunge dhonga achipiniguka so pamubhedha wamudhara. Hanzi ndini Dhavhidhi wenyu, ndakatumwa naMwari kukuurayirai Goriati wenyu urombo kushayiwa mari, saka ndauya kuzouraya Goriati. Marara pamubhedha wemukuru kaini. Zvino kana vadai kana kwazokudokerai, ndopa muchabata shuwa. Nyamba munhu wese achadokerwa. Unonzwa achiti uye sezvazvakachitongerwa vanhu vese kuti vagofa uye kutongeswa kugozotevera. Nyama yose yakatemerwa kuti igofa. Nyamba nyaya yakanga yamborehwa paMateo 6, Jesu achiparidza vhangeri yezvinhu kuti yakashata. Akati musafunganya kuti muchafukei kana kuti muchapfeka chii. Kana munhu achinge afa unonga akunze agonya kana kuti afuga rake ega. Hakuna anofuga gumbezi asina kuvata. Munhu wese kana achivata anofanira kutanga agadzira gumbeze usiku usati wauya, kuti kana agozoenda kunorara awane chekufuga. Ukaona wawanyirwa usiku usati watenga gumbeze, wapinda panyatwa, wapinda panjodzi. Ndiri kunzwika here vadikani? Munhu wese ari kuenda kunorara anofanira kuti good night, toonana mangwana, achitemba 2 in 1 raakafanotenga. Saka Jesu ari kuti musafunganya kuti kana kwadoka muchazofugei, nekuti maruva neshiri dzedenga hadzidyari hadzikohwe, asi dzinochengetwa naMwari. Ari kuti musafunganya kuti kana mazovata rufu, kumberi kweupenyu kuchange kuinei. Ndo basa rangu iroro, ndiri kuenda kuna Mwari kunokugadzirai nzvimbo dzekugara. Saka gumbezi ratiri kunzi tikozofuga kana kwadoka, ivhangeri ratiri kunzi tiparidzirwe tisati tavata rufu. Ane nhama anoenda kunorara asina gumbezi raakatsvaga, ane nhama achaenda kunofa asina kufuga vhangeri yemwanakomana. Usiku ukauya musati maane gumbezi, muchiparidzirwa mashanga amuri kuparidzirwa, ndo musi wauchaona kuti vhangeri rakuita mari harifugike. Rinenge plastic refotereza rielo riari.
kuma 3 haunomuka unomuka bedzi kwenyari pasaidi pako umubvunze kuti zvakwakuda kukudokera kupeze makatenga here. Haleluya, haleluya. Shamwari tsvukira zvako zvawakaita izvi. Unoenda pasikero chinoidhingura handiti uchadokerwa bedzi. Wakasimba zvawakaita izvi kunodoka. Ndoboona kuti mombe dzawaida nadzo kuti dza 14 kumushawo. Ezvezvi kuri kukamwa nhatu shamwari. Pane kachimwe chimujuma chandakatenga mumapurazi chiri kubudisa mukaka usingaite uchidadira vanhu kunoku kuti une mombe iwewe. Uchitaura zvemombe uri kuHarare kune motokari ukudada nemombe. Kana uine mombe enda kune mombe kadzako unomu kune mombe dziriko. Atiri kudadira vanhu kuti wane tsuro. Pane chimwe chimukono chawakanotora kumhiri kwerwizi chetsuro chiri kuberekesa tsuro dzako zvisingaite. Musi waunodokerwa tsuro dzimwe dzichatogochwa pamariri ako iwe zvekuti hanzi takadhura chimukono ichocho hapana nembozvitsvaka. Tichitandara zvedu takamirira kuti mufi aradzikwe tadii kuvedzenga chitsuro icho chinovedzekwa. Iwe waidada nacho chitsuro uchadokerwa mudikani. Unoseka zvako pandiri kutaura chirevesa. Uchaita sei zvako uchadokerwa. Vari ngatibatsire vanyoinayo. Saka ndoda kuti uone kuti ndoda kuti unyore zvinhu zvina kana kuti zvishanu zvakakosha ndakamboparidza pamusoro penyaya iyi. Tinotora disk rinonzi A Room for the Lord. Chekutanga imba inoita zvekuvakwa haapinzwe mudzimba dzamakaisa kare. Saka achiparidza anoti waini itsva haiswe muhombodo tsaro nekuti hombodo inotsemuka. Tikarasikirwa nehombodo torasikirwa newaini. Kana tiine waini nyowani hatiise muhombodo tsaro, tinoisa waini idzva mumahombodo matsva. Hatingaise vhangeri reNew Testament idzva toriisa kutestamenti yekare. Hatingaise vhangeri yemurayiro kutestamenti idzva. Testamenti idzva iNew Testament idzva. Testamenti yekare ihombodo tsaro, testamenti idzva ihombodo itsva. Saka tiri kuparidzirwa nyaya yemba nyowani yakavakirwa Elisha kuti agopinda imomo. Uri kuona pane nyaya yacho wapinda muNew Testament haasi kuda kuparidzirwa vhangeri yemurayiro. Saka kana maakuda kuti Kristu agare zvakanaka muupenyu hwenyu munofanira kumeka sure kuti you have been transformed by the renewing of your mind. You have not been conforming to the standards of this world. Zviri kunzikira zvandiri kutaura. Uye imba yacho haiswe pasaidi nedzamunorarawo imi, inoenda padenga. Zvoreva kuti kana imi muchidya yogati muchifamba ichipinda mudumbu renyu, mekai sure kuti kana Kristu akuparidzwawo haapindawo mudumbu renyu. Nekuti kana madaro akugara mumba mairara mukadzi weShunemu, vhangeri haifanira kutaura zvedumbu nekuti Elisha akanogara muimba yepamusoro. It is a superior gospel. Haipinde mudumbu, inopinda kumweya. Achienda kumweya Kristu unonoona kuti wabva aisirwa mubhedha vhangeri ranyatsoburitswa pachena kuti mugare pano kusvikira kwadoka. Kusvikira kwaita sei? Anonyorera vaGaratia achiti makatanga zvakanaka, ndiani akakupirikisai pakumhanya kwenyu. Nange mutange inomhanywa havazi vanhu vese vachapuwa korona. Asi anenge aita panhamba 1 ndiye anowina korona. Obva amboparidza achiti handisati ndachibata ndiri kushingaira kuti ndakuparidzirai ini ndimene ndigorega kuve wakaraswa. Saka ndinorovedzera nyama yangu kuti ndigozowanawo chandinowana kana nhange mutange yangu yapera. But kunopedza assignment chapter 4 ya2 Timothy anotaura achiti kudii? Anoti ndarwa kurwa kwakanaka, ndachengeta kutenda, ndakachengeterwa korona yekubwinya naIshe wedu Jesu Kristu. Kwete ini ndega asi vose vanotarisira kuuya kwake nekubwinya kwake. Saka munhu wese kana achimhanya
kumhanya anofanira kumhanya kuti Elisha asazooneka usiku usati hwauya. Make sure kuti panouya usiku Elisha ane mubhedha kuti kana kwakudoka arege kuzokusiyai achizienda imi muchisara muchivata. Shoko rinoti anoshingirira kusvika kumagumo achaponeswa. Shoko rinoti vakakomborerwa vanofa muna Jesu nekuti vakagadzirwa korona yekukunda. Nyaya iripo haisi yekuti Elisha aripo, ndeyekuti kana kwadoka achanga aripo here. Ndavamwe vakatanga naJesu asi vakazopedza vavega vane muprofita. Haleluya, haleluya, haleluya. Ndiri kunzwika here mudikani? Amen. Auya Elisha mangwanani, but chenjerai kana kukazodoka mubhedha anawo here. Kana pasina mubhedha muchasara mega yachioneka. Zvino kana makotsira manje asipo muchanopinda murufu rwechipiri rwekupindwa nevamwe kana nyika yakupetwa. Unonzwa achiti zvino gungwa rakaburitsa vakanga vakafa vakanga vari mariri. Ndokubva rufu neHadhesi zvaburitsawo vakanga vakafa vakanga vari mazviri. Rufu rakaburitsa vakanga vakafa vakanga vari mariri. Ndobva vanzi vakauya kuti vagotongwa. Iverenge 2014 dzachakazarurwa. Chapter 20 verse 14. Tangira zvenyu pa 13 pakanaka. Ko rufu runogonze kune vanhu vakachengeta sei? Hanzi rufu neHadhesi zvakaburitsa vakanga vakafa vakanga vari mazviri. Isu taiti kana munhu afa rufu rwatomutoraka rwatomuregedza. Zvinonzi vakauya vachibva vatongwa kudaro ndokubva vazoiswa mudziva romoto. Ndokubva rufu zvakare rwatorwawo, rufu rwakazobatwa. Aika rukaendeswawo mudziva romoto. Kuti muone chimwe chinhu chakanaka chataitaura nemudikani vari wezuva tichitsanangura. Verengai munzwe. Gungwa rikabuditsa vakafa vakanga vari mariri. Gungwa rakaburitsa vakanga vakafa vakanga vari mariri. Norufu neHadhesi zvikabuditsa vakafa vakanga vari mazviri. Rufu neHadhesi zvikaburitsawo vakanga vakafa vakanga vari mazviri. Vakanga varimo kudaro asi vanga vakafa vakaburitswa vakafa kudaro. Vakaburitsirwei? Mumwe nomumwe akatongwa sezvaakabata. Akafa kudaro akagona kutongwa akafa. Haana kumutswa kuvakafa kuti atongwe, akabuda akafa kuti atonge. Havana kumutswa kuti vagotongwa, vakabuditswa vakafa kudaro, vakatongwa vakafa kudaro. Amen. Chii chakazoitika? Ipapo rufu neHadhesi zvikakandirwa mudziva romoto. Ndobva rufu abatwa akanzi mfana wapedza basa chipindawo mudziva romoto. Hadhesi maipinda mweya vanhu vaifa vakafa. Vakapindwa mudziva romoto. Yes. Ndirwo rufu rwechipiri. Uku kune kwavo kufa kwechipiri. Ndiro dziva romoto. Wobva wapinda mudziva romoto. Ukaitsvaga zvakanaka unonoona kuti throughout gospel rakaparidzwa naPauro there is not even one scripture yaaitaura pamusoro perufu rwekunotora mutumbi kumochari achiti kufa, aiti kuvata. Yaaiziva kuti kana munhu achifa anenge asingazomuka. Asi kana munhu ari muna Kristu, Jesu akati paJohn chapter 11, ani kana ani anotenda kwandiri haachafa zvachose. Saka Pauro waitya kuti ndikati vanhu vanonamata vachafa ndavhuna magwaro amwanakomana. Mwanakomana anonzi kana munhu atenda haachatofa zvachose. Saka anoti pabhuku yavaTesalonika chapter 4, handidi kuti muve sevanhu vasina ruzivo pamusoro pevavete, nokuti kana tichitenda kuti Mwari wakamutsa Jesu kubva kuvakafa neshoko raMwari, nevakavata muna Jesu vachamutswawo vachionekwa naye pakubwinya kwake. Saka kana munhu atenda akamira zvandakaita izvi haachatofa zvachose. Asi tinonotora mutumbi wake kumochari nekuti unenge avata. Kana tichivata tiri muna Jesu tine tariro yekumuka mangwana kana kwaedza. Saka Pita anoiparidza akati shoko ramakapiwa rinofanira kuchengetwa mamuri kusvikira kuchiedza nyamatsatsi inopenya ichizouya. Urikona pane nyaya yacho. Saka kuuya kwemenyamasatsi inopenya kuuya kwaJesu nemakore. Vanenge vakavata muna Jesu vanomuka vofanana naye. Urikona pane nyaya yacho. Saka zviri kunzi vanenge vakafa vachauya vachabuditswa votongwa vakafa kudaro vobva vazopinda mudziva remoto. Zvobva zvanzi kupinda mudziva romoto ndirwo rufu rwechipiri. Saka tine marufu mangani? According to Revelation 20 tine marufu maviri.
tine kufa kunopinza muri mudziva muhadhesi, kana kuti anobatwa negungwa, kana kuti anobatwa nerufu, iye akafa. Kozoita rufu rwechipiri rwokupinda mudziva romoto. Saka munhu anenge achizonzi washaya bhodhi yaenda padhavza, anenge asina kufa, anenge avata. Ndokunge anga ari muna Jesu. Asi kana wanga usina kuponeswa, haunzi wafa, unenge wakatofa da. Rufu kushayiwa Jesu. Wakafa iwewe. Rufu rwokutanga hakuzi kuenda mumochari kana kunocherwa mugomba. Rufu rwokutanga kushayiwa mwanakomana. Kana washaya mwanakomana wakafa, wasarirwa nerufu rumwe chete rwokuzoburitswawo murufu. Saka kana rufu ruchigona kuzoburitsa vakafa vakanga vari mariri kuti vagotongwa, zvoreva kuti havana kubatwa nerufu musi wakabuda mweya munyama ikanochererwa. Vakanga vabatwa nerufu kunyange vachiri munyama, rufu rwanga rwakavabata. Ndokusaka Jesu achiti regai vakafa vavigane. Saka vakabatwa nerufu munovaona sei? Jesu anoti ndini kurarama, ndini kumuka nekurarama, ndini zvokwadi, ndini nzira, ndini upenyu. Saka Jesu ndiye upenyu. Jesus is the Prince of Life. Zvoreva kuti rufu kushayiwa Jesu, rufu kuramba Jesu, rufu kusiya Elisha achienda. Amen. Kana wazonzi wadona bhodhi yako yakumochari, unenge wamufi afa. Mufi wedu ashaya. Zvekuti chenjera uchibata maoko pamariro, kuti nevamwe vauri kubata vakatoshayawo, vakatofa. Zvekuti ari kunzi ashaya anogona kunge akatovata kutoti ari nani kupfuura vauri kumhoresa. Ndimi vashakabvu vafirwa nemumwe mushakabvu nedzoi. Haleluya. Amen. Tafura netebho necheya, tafura nechituru inyaya yekugara vanhu vachidya shoko raMwari. Anditika laiti rinobuda zvakare nekududzira kwamweya mutsvene. Laiti rine moto, saka mweya mutsvene ilaiti. Ndio rinoti kana shoko radudzirwa namweya mutsvene, vanhu vanoenda patafura voita sezvavo vodya. Saka imba iri pamusoro, Jesu anofanira kunge ari superior muupenyu hwako. Anditika Jesu anofanira kunge ari chii? Ari superior. He must take center stage. He must be above all your priorities in your life. Hallelujah. Amen. Manya inayo andeipa verse 10. Ngativake kamuri duku pamusoro porusvingo. Yes. Timuisiremo mubhedha netafura nechigaro nechigadziko chomwenje. Yes. Zvino kana achinge achiuya kwatiri agotsaukiramo. Ngaatsaukire imomo apota achivata. Nguva yese achiri kutaura iyi. Muri kuteerera here vadikani? Vakagara ngatisimukei. Takutoipeta. Nguva yese achiri kuparidza vhangeri, usaenda kana usiri kumhanya. Unozoluza the most important part of this message. Nguva yese achiri kutaura munhu waMwari. Pari kunzi mukadzi weShunemi wakanga ari mukadzi akakurumbira kwazvo, wakagombedzera Elisha. Mukadzi weShunemi akamupa zvekudya. Mukadzi weShunemi akataura nemurume wake akati, ngati vakirei munhu waMwari imba pamusoro pemba yedu pamadziro, toisa mubhedha, toisa chigaro, toisa tafura, toisa mwenje, agopota achipinda imomo achidya achivata. Nguva yese yatiri kuverenga nyaya, Elisha haana kana one word raataura. In as much as tiri kuona kunaka kwevhangeri richiparidzwa, asi richiparidzwa richitaura zviri kuitirwa Kristu nechechi. Because mukadzi weShunemi naElisha ndiKristu nechechi. Saka chechi yaona Kristu ikati vhangeri ndeye mwanakomana, daidzai Kristu apinde muno, ngaapota achiuya achiparidza. Akomana zvakanaka here kuti Kristu apota achiparidza, kana kuti ngaatorarama achiparidza. Ari kupota achiparidza achienda. Ngatimuvakirei, ngatimupei nzvimbo, ngaaendese shoko rake kumweya, ngatimupei mukana wokuti aparidze on a permanent basis. Tafura nechigaro, ngaagara atiparidzire patafura yeshoko. Mweya mutsvene ngaatipe shoko rakadudzirwa. Zvese zviri kuitirwa Kristu nei?
nechechi. Amen. But the problem iripo pakati pa Elisha nemukadzi weShunemi ndeyekuti Elisha ari kunzi nemukadzi weShunemi munhu waMwari mutsvene. Ko mukadzi iwewe kana wati Elisha munhu waMwari mutsvene, indava uri kumubata sebhegi, haazi kukonsautwa munoda mubhedha wakadii mumba menyu, haazi kukonsautwa munoda light 100 watts here kana kuti 60 watts, haazi kukonsautwa cheya munoda ine mavhiri here, munoda cheya ine staff here kana kuti mapuranga. Ichechi iri kuti Kristu akanaka, ngatimugamuchire ivhangeri yake iparidzwe, tiponeswe, tiruramiswe naye. Murume wangu tati tichamubata murume wangu atitika murume wangu ngativakire murume uyu imba, munhu waMwari ende akanaka. Hapana charehwa naKristu ibaba. Ichechi iri kuitira Kristu, iye Kristu wacho akanyarara. Saka verengai vhesi 11. Zvino mumwe musi akapfuura akasvikapo akatsaukira kukamuri iyo duku. Muri kuona here kuti yachinja nyaya iyi manyorerwo ayo. Yatanga ichinzi mukadzi wepaShunemi, iye zvinezvi yakuintrodusa Elisha manje. Zvino mumwe musi Elisha wakapfuura zvakare nepamba vemukadzi uyu. Yes. Akatsaukira kukamuri iyo duku akandovatamo. Ndokupinda zvake mukamuri yake diki, ndokubva yataurwa nzi yanga iri diki. Nekuti tikatarisa mutumbi uyu so toti mweya uri mukati, zvatopa chino kuti mweya mudiki wapinda mubhodhi. Bhodhi haisiri yapinda kumweya, but iri diki kudaro ndo maari kunopinda imo, ari kuramba. Saka anoti musada nyama nekuchiva kwayo. Kuchiva kwenyama rufu, asi kuve spiritually minded, it is life and peace. Saka haasi kuda kupinda mumba memukadzi uyu, ada unopinda mukamba kake kadiki, ada unopinda pai kumweya, ndokwaanoda kupinda. Koma adi kupinda muzilaunji rine double lounge suite ine macheya anenge aine massaging ability, kwaane masofa ekuti ukagara so unopressa button wongotanga unzwa bhodhi ichinzi rrrr, uchitaura zvakonyaya uchimasajwa uri pasofa. Ndiri kuda kamba kadiki kangu kandakaitirwa. Iyi hombe ine mazinzevei, torai zvenyu, itai zvamunoda nayo. Hallelujah. Amen. Yes. Akati kuna Gehazi muranda wake. Ndokubva ataura naGehazi muranda wake. Gehazi wamira panzvimbo yaMweya Mutsvene, nekuti Jesu paakaenda kudenga wakakudzwa naMwari. Saka kugara kwaElisha pamba apa anogara in the Gehazi dimension, anogara in the Holy Spirit dimension. Kristu tinaye in the Holy Spirit dimension. Chiri kunzwika? Amen. Ndokugara kwaanoita mauri, muviri wako iwewe itemberi yaMweya Mutsvene waMwari. Saka kana uine Mweya Mutsvene una Mwari anogara mauri. Mazvinzwawo? Amen. Saka haasi kutaura nemukadzi weShunemi, ari kutaura nani? naGehazi. Ari kutaura naMweya Mutsvene waakati ndichakutumirai Mweya Munyaradzi, achagara nemi kusvikira nokusingaperi, achakupupurirai nezvangu, achakudzidzisai zvinouya, achakutungamirirai muzvokwadi yose. Amen. Ari kutaura naGehazi wake, ari kutaura naMweya Mutsvene. Akati kudii kuna Mweya Mutsvene? Dana mukadzi uyu muShunemi. Uri kuona here kuti yachinja futi yaya yakuita sezvayakanga yakaita pagomo reKameri, kuti vanhu vakakwira mugomo naElijah, but akuda kuvaka atari yaMwari, anobva ati kuvanhu swederai kuno. Elisha aripo pamba pemukadzi uyu, asi mukadzi uyu haapo pana Elisha. Ava ndikudzika here pana? Amen. Elisha ari kunzi wakauya akasvika pamba pemukadzi uyu, akanopinda mumba make maaigara kamba kake kadiki kake. Ndopaanoti kuna Gehazi, dana mukadzi uya pamba panapa aripo, asi mandiri muno mahamo. Chechi akajoina mwana uyu, asi Jesu haasati amuwana. Mudedze. Ndopari kubvunzwa nevanhu kuti anoparidzira seiko Filipi muranda waKandasa, anotove nebhaibheri kare,
ari kutoverenga bhaibheri kare, ari kutobva futi kuservice kuJerusarema. Philip washaya here vari kumabhawa vekuparidzira, uyo ane bhaibheri, uyo ari kubva kuchurch all the way from Ethiopia up to Israel, achidzoka every Sabbath day. Murume anonamatawo, but zvinonzi aiwa Mweya Mutsvene akataura nani naPhilip akati tswedera pedyo nengoro. Amen. Aombera Jesu maoko. Amen. Muri kuita zvechechi baba mukuru, but Jesu hamusati mamuwana. Arimo mumagwaro amakabata, but imimi naye hamusati masangana. Ndideedzerewo masavadha vatendeuke vauye pano. Mabasa chapter 2 verse 1. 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 Zvino zuva rePentekosti rakati rasvika, Zuva rePentekosti rakati rasvika, vakanga vakaungana vose pamwe chete panzvimbo imwe. vanga vakaungana vese panzvimbo imwe chete. Pakarepo kutinhira sekwemhepo inovhuvhuta nesimba kwakabva kudenga, Chii chakaitika? kukazadza imba yose mavakanga vagere. Yes. Vakaonawo ndimi dzichiparadzana dzinenge dzomoto, Yes. ndokumhara pamusoro womumwe nomumwe wavo. Yes. Vose vakazadzwa noMweya Mutsvene. All right. Verse 5. Zvino paJerusarema pakanga pagere vaJudha, varume vakarurama, vaibva kumarudzi ose pasi pedenga. Verengai verse 5. Zvino paJerusarema pakanga pagere vaJudha, varume vakarurama, vaibva kumarudzi ose pasi pedenga. Aiwa, verengai futi. Zvino paJerusarema pakanga pagere vaJudha, varume vakarurama, vaibva kumarudzi ose pasi pedenga. Right. Mweya Mutsvene aburuka kuvadzidzi 120 ndobva vataura nendimi dzakasiyana siyana dzemarudzi avanhu. PaJerusarema panga paine vaJudha, rechirungu rati devout men, reshona rati vakarurama, ravhiringidza. Devout nekururama zvisizvo. Devout vanhu vairevesa, vanhu vanga vari serious nekunamata, ndo vakanga vari paPentecost. Saka vakauya vakazvinzwa vakati kudii? Zvino kutinhira uku kwakati kwanzwikwa, vanhu vazhinji vakaungana vakakanganiswa, nokuti mumwe nomumwe wakavanzwa achitaura norurimi rwake. Verse 11. NavaKrete navaArabhia, vaArabhia nevaKrete vakanzwawo mutauro wavo uchitaurwa. tinovanza vachitaura nendimi dzedu mabasa makuru aMwari. Zvikanzi nevanhu mabasa makuru aMwari. Vakakatyamara vose vakakanganiswa, vakavhiringidzwa nazvo, ndokutaurirana vachiti, vakataurirana vachiti kudii? Izvi zvinoti kudiniko? Izvi zvinoreveiko zvaitwa nevarume ava izvi? Asi vamwe vakaseka, vamwe vakaseka vakati kudii? vachiti vaguta waini itsva. Zvikanzi vakadhakwa, varova waini. Rechirungu rinoti they drank much wine. Varume vechiJudha vari devout, vanonamata kwazvo. Saka vakazoti ano isu tinonamata stereki, izvi asati amboona izvi zvativhiringidzi. Vanhu havakadhakwa ikirangu musobhodhia. Saka chii chakazoitika? Pita ndobva rasimuka kazvaro. Zvino Pita amire navane 11, akanga akamira nevanhu 11 vadzidzi, vamwe 11 iye ari wechi12. akadanidzira akati kudii? akaparidza kwavari achiti, akaparidza kwavari, akaparidzira vakarurama vanorevesa vechiJudha, ndo vaakaparidzira. Haana kuparidzira vanhu vanga vari muarchipelago kana musimba bhare pamakoni. Patanga panzi varume vakatendeka vanorevesa vechiJudha vakauya kuzonzwa ndimi, vakati zvativhiringa. Pita ndokubva asimuka akaparidzira vanorevesa vachinamata. Akati kudii? varume veJudhiya nemi mose mugere paJerusarema, Yes. chinhu ichi ngachinzwikwe nemi. Right, Jabai ende pa37 maridzo yake munoiziva. Akaparidza kuti Jesu atuma Mweya Mutsvene sezvaakareva. Jesu ndiye wamakarovera, Jesu ndiye amutswa naMwari kuvakafa, ndo zvaakaparidza.
akaparidzira vanhu vanorevesa vabenge vadzidereshona vakarurama, committed men and women. Vakazoita sei vakatendeka vanorevesa? Zvino vakati vachinzwa izvozvo, vanorevesa vakati vachinzwa mharidzo yaPita, vakabayiwa pamoyo nevhangeri yaPita. Vakati kuna Petro nokuna vamwe vaApostora, varume hama, tichaiteiko? Isu tinorevesa, tinonamata sterek, asi tabayiwa moyo nevhangeri, tichaita sei? Petro akati kwavari, tendeukai, mumwe nomumwe wenyu abhabhatidzwe muzita raJesu. Kwakatendeutswani vanorevesa, hakuna kutendeuka dread wale vakavharwa nembanje. Kwakatendeuka chi? Vanorevesa ndo vakatendeuka. Hatina kuva bedzi, tikadai tavereka chapter 3 yamabasa, Peter akasvika pabeautiful gate pasuo rekupinda chechi, akaporesa chirema. Mwari akaporesa chirema achishandisa Peter naJohn. Ndobva vanhu vaungana muchechi vakati zvinoreveswa waita izvi, akaparidza shoko rinoti kwakatendeuka 5,000 vakadzi nevarume, vakadzi nevana vasingaverengwa, varume bedzi ndo vakaverengwa. Kwakatendeuka 5,000 mutemberi iri paJerusarema, makatendeukwa nevanhu 5,000. Muranda wakandasa haasi kubva kusadaka, haasi kubva kudoro remukwerera, haasi kubva kumhemberero dzeindependence, ari kubva kuchechi kusabata paJerusarema. Kati munzwe iwo kuti akafamba sei. Nda vanhu vanoti munoti titendeuke seiko, isu tinopinda chechi kubva wazi. Avanasoronga. Hey. Right. Endai pa vesi ya 25. Ayo, erengai pa vesi 26. Zvino mutumwa waShe akataura naFilipi akati, mutumwa waShe ndokubva ataura naFilipi sezvakaitwa naElisha achitaura naGehazi. Yes. Simuka uende zasi kunzira inobva Jerusarema. Enda unondideedzerawo mukadzi weShunemi umuti uya kuno, pamba panapa aripo, but pandiri inini hapo. Ngauye kuno, ngarege kuuya pano. Ichiburukira Gaza. Enda panzira inoburukira Gaza, nzira iyoyo irenje. Iyo nyika irenje. Yes. Akasimuka akaenda. Ndobva Filipi asimuka. Zvino kwakanga kuna murume weEthiopia. Murume aibva kuEthiopia. Muranda mukuru kwazvo wakandasa. Anga ari muranda mukuru kwazvo wakandasa. Mambokadzi weEthiopia. Kandasa anga ari the queen of Ethiopia. Waichengeta pfuma yake yose. Aichengeta, anga ari minister of finance wakandasa, anga ari chinamaza weikoko. Wakanga auya Jerusarema kuzonamata. Aha, ombera Jesu maoko. Akanga auya Jerusarema kuzonamata. Yawara shavitsi. Yes, akanga kuzonamata, all right. Wakanga achidzoka agere mungoro yake achirava muprofita Isaya. Aidzoka zvakare mulimozini yake achiverenga Isaiah 53. Mweya akati kuna Filipi, ndobva mweya ndokubva ataurwa naye namweya, swedera urambire pangoro iyo. Enda pangoro iyo. Filipi akamhanyirako, ndobva ajoga sose zvakaitwa naGehazi kuenda kunotaura nemukadzi weShunemi. Akamunzwa achirava muprofita Isaya akati, yes, unonzwisisa zvaunorava here? haana kunzi wanamata here kusangano, haana kunzi kuchechi kwanga kuchikomborera here. Akabvunza zveshoko, munonzwisisa here zvamunorava baba? Muranda akati kuti, iye akati, ndingagona seiko kana mumwe asingandidudziri? Kwausiri kubva here kuchechi
kujerusarema kwawanga uri washasi anodudzira. Kuya hakuna chinhu kuya. VaJudha varongotaura sabata. Akakumbira zvikuru kuna Filipi kuti akwire agare naye. Chijambai ende pavhesi 36 Zvino vakatangira pa35. Ipapo Filipi akashamisa muromo wake akatanga parugwaro urwu akamuparidzira Jesu. Yes. Zvino vakati akamuparidzira mwanakomana tate mavhangeri inonzi Sunday series. Mukadzi weshure maintroducwa zvese zvaaita izvi. Pati pane nyaya asati abata. Haana nyaya yemwanakomana yaati abata. Saka Elisha amuti Gehazi tidedzerewo mukadzi auye pandiri panapa, kauye panapa, kauye kuno. Kwaari uko anongori around pana Elisha. Ari muarea inowanikwa Elisha. But na Elisha vasati vane an intimate relationship. Ndo saka Philip akabvunza kuti nauye mwanakomana unoiziva here? Iye akati ndinogoinzwisisa sei kana mumwe asingandidudzire. Nyamba waari kuda kuti awane haasi Philip anodudzira. Nekuti mweya mutsvene ndiye ati kuna Philip sikwedera padhuze nengoro. Saka waari kutsvaga muranda wakandasa haasi kutsvaga munhu anodudzira. Ari kutsvaga mweya unodudzira zvaMwari. But mweya unodudzira uri kuoparata uri munani? Uri muna Philip. Saka paari kuti ndinganzwisisa sei kana mumwe asingandidudzire. KuJerusarema vanhu variko chisiko kuJerusarema mweya mutsvene anodudzira zvakaita sei zvakanyorwa. Amen. Saka unogona kuwanda vanhu ukashaya mweya anodudzira ari muvanhu. Hallelujah, hallelujah. Amen. Filipi ndokubva avhura magwaro, ndokubva mweya aparidza ari muna Filipi, ndokubva muranda aparidzirwa Jesu kubva kubhuku yaIsaya. Haana kuparidzirwa zvaIsaya kana zvefinance dzekuEthiopia. Haana kupuwa chiprofita choti ndaona muranda wakandasa afa, ndaona kandasa afa, iwo wazoita mambo kana kandasa afa. Haana kunzi ndaona waitwa vice president weEthiopia. Akaparidzirwa Jesu. Ndo yakanga iri vhangeri yakaparidzwa naFilipi. Chii chakazoitika pavhesi ya 36? Zvino vakati vachifamba munzira, vari kufamba zvavo, vakasvika pane mvura. ndokubva vasvika pane mvura. Muranda akati, The Ethiopian eunuch ndokudai ndokutaura kuna Philipi, heyi mvura, iyi mvura iri panapa iyi, chinyiko chingadzivisa ndirege kubhabhatidzwa? ndinorambidzwa nei kubhabhatidzwa? KuJerusarema wanga usina kubhabhatidzwa sei? Ndambotaura kuti hakuna anodudzira. Ndichazokurova nenyaya wakutaura. Hakuna anodudzira kuJerusarema. Iwewe ndiwe una anodudzira. Chindibhabhatidza. Nditaurire kuti ndinorambidzwa nei kubhabhatidzwa. Filipi akati kudii? Filipi akati, kana uchitenda nomwoyo wako wose zvingaitwa. Tinogona kukubhabhatidza kana uchitenda nemwoyo wako wese. Iye akati kudii? Akapindura akati, ndinotenda here kuti sabata murayiro waMwari. Ndinotenda kuti Jesu ndiye mwanakomana waMwari. Operera Jesu maoko. Ndizvo zvaishayikwa kuJerusarema kwaanga achibva. Filipi ari kutumwa naMwari kunoparidzira munhu ari kubva kuchechi. Handizive kuti uri kubva kupi kuuya kuoita panapa nhasi. Pamwe wanga uchitobvawo kuJerusarema. But kune vhesi dzanga dzichikuvhara shamwari. Wanga uchirava Isaya usina anodudzira. Zvino anodudzira wamunzwa ari pano. Kuri kuparidzirwa vanhu vanopinda chechi kuti vatendeuke mazvita. Ari kunzi kana uchitenda. Filipi haana kuti sinzi wanga uchitobva kuchechi kudharaka unototenda iwewe. Akanzi unotenda here? Akati ndinotenda kuti Jesu Kristu mwanakomana waMwari. Haana kuti ndinotenda kuti igorere kuita mari. Haana kuti ndinotenda kuti ndichapromotwa. Akati ndinotenda kuti Kristu mwanakomana waMwari. Amen. Saka uri kuona here kuti pane crisis yekunge vanhu vajoina zvimashiraini izvi zvinozviti machechi izvi. Asi Mwari achiti kana pasina mwanakomana ari kuparidzwa haisi chechi. Mungagone zvenyu kutenga mabhazi mukanyora kuti Zaija. But mabhazi haakuita ichechi. Ukatora stethoscope ukaisa muhuro haumboitwa doctor nestethoscope. Unotosungwa. Uda kuita sei nestethoscope yauinayo? Ndinango pane zvandiri kutsvaka zvonzi wakadzidzira here kurapa zvonzi handina zvangu. Zvonzi shama dzosera kwaukatora stethoscope. Uchavhariwa nazvo izvi.
Takuvhara vanhu mari mutaundi munomu. Ndo zvakafanana nemachechi ari kupfekedza vanhu uniform. Obata mabhaibheri. Chavarogona kuita noise paH Metro. Prophet ningi. Ukaona uri prophet anobvumwa neH Metro kuti uri prophet. Hausi prophet. H Metro inoziva Mwari H Metro. Ungaverenge H Metro uchitsvaga vhangeri yechokwadi meH Metro. Pakandiwa ndakaona anobuda muNewsday achiparidza pamusoro pemeri yejimo nemuHerald. Haasisina raJesu remeri akuparidza zvewanano. Vana kubhuruka kakure kudaro so. RaJesu rakapera. Kwasara raPriti naStewart. Ndo hainaro. Kana uona nguva yekuenda pabepa, taurira vanhu nezvemwanakomana. Filipi apinzwa mungoro yemuranda waKandasa akaparidza Jesu. Kwete maraba muri kuudzwa nevakomana ava. Handei kubhuku yedu. Tiipedze. Saka Elisha akati kudii kuna Gehazi. Akati kuna Gehazi muranda wake, dana mukadzi uyu muShunemi. Wakati amudana, ndokubva adedzwa mukadzi weShunemi. Iye akamira pamberi pake. Ndokubva amira pamberi pake. Akati kwaari. Ndokubva ati kwaari. Chitaura kwaari zvino. Right. Dzokorodzai mavhesi wa. Dzokorodzai musaende ndapoti. Akati kuna Gehazi muranda wake. Right. Gehazi shamanika. Enda unodedza mukadzi uyu. Dana mukadzi uyu muShunemi. Ndokubva auya. Wakati amudana, ndokubva Gehazi amudana. Iye akamira pamberi pake. Ndokubva mukadzi amira pamberi pake. Hapana kunge pazotsanangurwa nzi pamberi pake, pamberi pani, pamberi paGehazi here kana kuti pamberi paElisha pakamirwa nemukadzi weShunemi. Yes. Akati kwaari. Ndokubva Elisha ati kwaari kumukadzi here. Chitaura kwaari zvino. Uri kuona here kuti mukadzi haana kumira pamberi paElisha, akamira pamberi paGehazi. Saka Elisha ari kuti kuna Gehazi chitaura naye. Saka Elisha ari kutaura nemukadzi achiburikidza nani naGehazi. Saka pakati paElisha nemukadzi weShunemi pana Gehazi. Ini ndikakuti ndini Gehazi ndaakukunyepera. Nekuti ndikangomira bedzi panzvimbo yaGehazi ndatovhiringa. Nekuti ndichafuma rimwe zuva ndisipo inini indazviita Gehazi. Apa Elisha anofanira kupfuura mberi achitaura nevanhu. Gehazi akafa. Endei munoverenga nyaya yacho. Gehazi ari kutaura naElisha. Ndimwe mutsvene ari kutaurwa naye. Endei unotaura nechechi. Uiudza kuti swederai pedyo nemwanakomana. Uyai kumwanakomana. Ndo basa remwana mutsvene. Saka shoko rinoti achatora pane zvangu, achakudzidzisai, achakutungamirai muzvokwadi. Iye ati ndini nzira, ndini zvokwadi, ndini upenyu. Obva ati mweya mutsvene achakutungamirai kuzvokwadi, achakuendesai kuzvokwadi, achakuratidzai kuzvokwadi, achakuratidzai munhu anonzi zvokwadi. Saka Gehazi ari kunzi ndidedzera mukadzi weShunemi. Ti mweya mutsvene ari kunzi tora chechi uitungamirire kwandiri inini ndinonzi zvokwadi. Muchaziva zvokwadi, zvokwadi chakusunungurai. Hapana kunzi muchaziva Gehazi, muchaziva zvokwadi. Saka Gehazi basa rake nderekutora mukadzi weShunemi omuendesa kuna Elisha. But asvika pana Elisha, Gehazi mukadzi weShunemi haataurwe naye naElisha, anotaurwa naye naGehazi. Kana Jesu achitaura nechechi anoshandisa mweya mutsvene, anotaura ari muna mweya mutsvene. Mweya mutsvene ndiye Kristu ari kutaura kukereke. Yes. Uti tarirai makatichengeta zvikuru kwazvo. Zvikanzi naElisha taurira mukadzi weShunemi. Ndopando usaidekana unorusa. Zvikanzi taurira mukadzi uyu makatichengeta zvikuru stereki. Zvino tingakuitira iwo chii? Zvekuti Mwari ngaatibatsire manheru ano. Nekuti tava nechechi, tava nesangano, tava nevatendi, tava nevatsvene, vadzidzi, tava nevashumiri, tava nemadhikoni, tava nemaelders, tava nemabishop, tava nemaevangelists nemapastors ane zvizhinji
zvaari kuitira Jesu zvekutoshaisa Jesu wacho zvekuvaitirawo kuti avaitire. Haasisina mukana wekukuitirai, imi ndima akumuitira. Saka yopera here nyaya yemukadzi weShunemi ichingonzi Elisha akapiwa, Elisha akapiwa, Elisha akapiwa, Elisha akapiwa. Tadya bhuruvhosi dzenyu panapa mibhedha tiri kurara, TV irimo madziro. Matichengeta kwenguva yakareba, tingakuitira ichi. Instead yekuti iwe wakamira pano ufunge kuti Elisha wanga akuda kuitira mukadzi uyu zvakanaka kuti aite payback zvaakanga aitirwa, which is the wrong gospel. Uya upe kuna Mwari, Mwari ozoti kwauri, ona watichengeta kwenguva yese, tingakuitire chii? Haisiriyo nyaya, nekuti kana yadaro Romans 4 inobva yati kuna anenge ashanda mubayiro haunzi wenyasha, asi mubayiro ndewengava, mubayiro ndewechikwereti. Saka Elisha akapinda paposition yekunzi wava nechikwereti chemukadzi weShunemi chekumuitira zvakanaka. Vhangeri yatoshata, yava vhangeri yemabasa, yava vhangeri yekururama kwedu, chekuti tinokomborerwa kana tichinge tabvisa chegumi, Mwari ovhura mahwindo ekudenga, topuwa ropafadzo yatichashaye pekuisa. Mwari ane chikwereti changu, ndiri kumupa chegumi changu. Mwari ane chikwereti changu, ndiri kuchengeta mufudhisi wake. Saka Elisha ari kuti mutaurire kushanda kwese kwawaitawo, tipowo mukana wokuti tikuitire zvakanaka. Ipai Jesu mukana wokuti muparidzirwe zvakaitwa kare paKalvari. Muri kukanganwa here imi? Haleluya, haleluya. Amen. Kuti zvese zviri kuitwa nekuda kwevhangeri yemwanakomana. Uri ngatidzoke kumashure zvishoma. Ndaimi muri kuti mukadzi weShunemi akaitira Elisha zvakanaka, ndosaka Elisha akuda kumuitirawo zvakanaka. Saka ichi one hand washes the other. Patingatidzoke kumashure tione kuti akatanga kuitira mumwe ndiani pakati pemukadzi weShunemi naElisha. Mukadzi weShunemi akatanga here kumhanya kutsvaga Elisha, ndobva amuwana akamutora akauya naye. Hatiti Elisha ndiye aipfuura akauya. Saka kuuya kwaElisha ndokwa instigata zvese zvatiri kuverenga izvi. Saka hatingataure kuti mukadzi weShunemi ari kuda kuitirwa zvakanaka nekuda kwezvaakaitira Elisha. Elisha ndiye ane chikuru chaakaita, akauya. Saka shoko roti Mwari wakada nyika nekudaro wakaipa mwanakomana wake kuti ani kana ana anotenda kwaari arege kufa asi awane upenyu usingaperi. Chakatanga kuitika chikuru hakusi kuuya kwako iwewe kuzonzwa shoko raMwari. Chikuru chakaitika kuuya kwemwanakomana akafira vanhu pamuchinjikwa. Saka kuuya kwako iwe hakuna basa. Nyamba ukasauya iwe vhangeri rinongoparidzwa. Anotori nemusoro anofanira kuuya mwanakomana, kwete Rodha. Rodha hasiri anouya, mwanakomana ndiye anouya. Haleluya. Amen. Zviri kunzwika? Zvese zvamuri kuverenga zvinotangira pakuti Elisha apfuura nepaShunemi. Ngaaende nekuseri kuBhethshemeshu muone kuti mukadzi weShunemi anopinda here muBhaibheri. Munonyepa imi? Wakatiitira zvinhu zvese izvi, tingakuitirewo chii? Yes. Munoda kuti tikureverei kuna mambo kana kumukuru wehondo here? Tokureverai here kuna mambo? Ndo yakanga iri first proposal yaElisha kumukadzi weShunemi. Tokureverai here kuna mambo kana kumukuru wehondo? Mukadzi weShunemi akaudzwa zvanzi naGehazi, mama, tadya zvedu mapeko nenyu pana, but muprofita arimo mukato andituma kuti nditaure nemi kuti munoda here kuti ataure namambo on your behalf kana kuti otaura nemukuru wehondo? Yes. Iye akapindura akati kudii? Ndigere hangu zvakanaka pakati pavanhu vangu. Zvikanzi iyoyo handitomboda kuinzwa. Hapana munhu andinonzi ndingade kureverwa. Munyika munomu ndiri bo, I'm well established and well connected. Uri kuona here kuti dai tisina kusvika patasvika maiparidza vhangeri kuti mukadzi uyu anoda munhu waMwari. Uri kuona here kuti kunyange zvazvo achichengeta Elisha asi ari kuramba kuaccepta mafunctions aElisha.
Kwewe Elisha waonekwa wafa nenzara, unotogonawo kutaura namambo. Ko wakanga wadii kutaura namambo, wakawanikwa uine zvekudya, zuva randakakutora imafa nenzara muchipfuura pana. Wakutaura zvekuti unoda kutaura namambo, iye sakakona mucheni murume yakachena. Nyamba hamusi kunzwisisa. Nyamba nyaya dzataurwa dziri mbiri, dai iri nguva taverenga Revelation 19, inoti Jesu akaonekwa akatasva bhiza jena achienda kunorwa achikunda, nekuti Jesu ndiye the commander of the army of God. Haasi Michael, ndiye akaiswa zvinhu zvese mumaoko make nemuna Mwari wekumasimba ose. Saka paari kunzi unoda here kuti ndikurevere kuna mambo, Jesu ari kurequesta basa rekureverera vanhu kuti munoda here kunoti ndinomira pamberi paMwari nekuda kwenyu, sezvakaitwa naJosefa ari muchirongo kumudiri wewaini ende anondireverera kuna mambo. Saka mukadzi akati kwete, handidi kurevererwa. Imamu chiti mukadzi airaitika, handiti ari kugara nemunhu waMwari pamba pake. Imamu chiti mukadzi airaitika, akavakira munhu waMwari imba. Imamu chiti munhu airaitika mukadzi uyu akapa munhu waMwari chikafu. Imamu chiti mukadzi airaitika, akaisira munhu waMwari mubhedha. Chinzwai zvaari kutaura. Ndosaka Elisha akati ngauye kuno. Ndiri kugara zvangu panapa, but pane zviri kurambwa nemukadzi uyu pamusoro pebasa randinofanira kuita. Ndinokuita Kristu werudziko kana maramba uprista hwangu. How can I be your savior? Ndinoda kunokumiririra ipamberi paMwari semuprista. Uri kuona here kuti ichechi inoti Bhaibheri inayo, chechi inoti vavhangeri varimo, asi pane zvimwe zvinonzi naJesu ndinoda kuita zviri kunzi nechechi iyoyo kwete. Isu tinogara zvakanaka nevanhu vedu. Hamusati madziona chechi idzodzo dzinonzi naJesu, munoda here kuti ndiite gwai rechipiriso chechivi, chitora ikachingwa mubedure muchirangarira kubedurwa kwangu paKalvari. Yevoti zveHoly Communion bodo zvinotikonzeresera unnecessary disorder. Tingoswera tichitsenga mabhisikitsi muchechi panapa. Tinogara zvakanaka nekungoparidzirana zvisina kuita marituals iwayo. Jesu akati munhu anenge atenda ngaabhabhatidzwe agoponeswa, asi kune vamwe vanoti baptism yemvura haina basa. Iye muranda waKandasa akabvunza kuti mvura iyi ndinorambidzwa nei? Akanzi unogona kutorambidzwa kana usingatende. Kubhabhatidzwa chaiko unofanira kuchitenda nemwoyo wese. Pauro akasvika paEfesus akabvunza vainge vachiti tinotenda, makagamuchira here mweya mutsvene pakutenda kwenyu? Zvikanzi kana idea kuti kuna mweya mutsvene. Saka makanyikwa mvura sei? Zvikanzi nemutoo waJohani. Zvikanzi hausiriwo, ndokuvatora akanovanika mvura. Asi kunowanikwa vanhu vanonzi vakatumwa naMwari vanoti baptism yemumvura haina basa. Vanoti Elisha anogara pano, takamuvakira imba pamusoro, takatomisira mubhedha necheya nechigaro netafura nemwenje, chikafu ari kudya panapa, vhangeri ari kuparidza. Ko iye kunotaura namambo iyi kwete? Isu tinogara nevanhu vedu zvakanaka, hatidi kuzvinzwa. Mukangotaura nendimi muZioni munodzingwa. Ikangokunzwa uchitaura nendimi muSalvation Army muno, you are expelled from the church. Kwainga Jesu akati vanhu vachataura nendimi kana vagamuchira mweya mutsvene, zvonzi izvozvo ndo zvatiri kuramba. Tinogara zvakanaka muno mutisingataure ndimi. Ndimi dzinokonzeresa confusion. Munaye Jesu wamakadedza mukatomugamuchira kuti ngaauye aparidze, but pane dzimwe dzamuri kumurambidza. Pari kunzi ndokurevera here kuna mambo kana kumukuru wehondo? Mukuru wehondo ndiKristu ari kuidentifyiwa sajudge of all the flesh. Paari kuuya anenge asiri gwai, anenge asiri muponesi, anenge ari mutongi wenyika yose, anenge achiuya nehondo dzekudenga. Mateo 25:31, zvino kana mwanakomana womunhu achiuya, uchauya nevatumwa vake, uchauya nehondo dzake, uchauya nechigaro chake cheushe, zvino achaunganidza marudzi ose pamberi pake. Ari kuintroduced as the commander of the army of God. Saka pari kunzi unoda here kuti ndikureverere kumukuru wehondo? Pari kunzi munoda here kuparidzirwa vhangeri yekuti vanhu vachatongwa? Zvonzi zvejudgment ndo zvatisingade. Ngatingoparidziranai kuenda kudenga. Muda kutiparidzira kuti vanhu vachatongwa, tinozonamata tichitya. Ko zvakaparidzwa vanhu kunzi vanhu vachatongwa, zvonzi iyoyo ndo yatisiri kuda.
ichechi ine dzimwe vhangeri dzemwanakomana yairi kuramba. Ndigere zvakanaka nevanhu vangu. I don't need mediatory function of Christ before God. Ana akanzi unoda here kuti ndikurevere kuna mambo kana kumukuru wehondo. Tsokorodza vhesi iyo. Munoda kuti tikureverei kuna mambo kana mukuru wehondo here? Yes. Iye akapindura akati, ndigere hangu zvakanaka pakati pavanhu vangu. Apindura here mubvunzo mukadzi uyu. Nekuti Gehazi akanga atumwa kunotaura zvamambo nezvemukuru wehondo, asi iye akaintrodusa vanhu vake. Isu tigere zvakanaka naprofeti vedu, tigere zvakanaka nababa Guti, kuPhD kwedu tigere zvakanaka naprofeti. Ndataura zvamambo ini nezvemukuru wehondo, zonzi ini ndigere zvakanaka nevanhu vangu. Pachiintroduce kwa mambo, iye ari kutaura zvevanhu vake. Amupo here muri kudaro vadikani? Jesu ari kuda kunomira pamberi paMwari nekuda kwezvivi zvako. Iwe uri kuti kwete, naMwari zvatinopinda denga. Anenge akamira padenga, pagedhi redenga achipa vanhu makadhi. Ndigere zvakanaka nevanhu vangu, yes. Akati, zvino tingamuitireiko? Ndokubva Elisha akubvunza Gehazi. Kazipana iwo ndoonombobuda murumu unomuchiwaiwai pasako. Waimbotema mari mani kuseri kukosha ndimusiyona. Unoona kunge uine information mfanewo pamusoro pemagariro epamba panapa. Ini unoona kuti tata zvekunorevera mukadzi kuna mambo Aram, zvekunotaura nemukuru wehondo Aram, ari kuti she's well established nevanhu. Saka yopera here vhangeri pasina zvaitwa neni pamba panapa. Pastor vogara pasi here vasina kutaurawo zvaitwa nemwanakomana pamuchinjikwa. Yopera here conference remwanakomana vhangeri risina kutaurwa. Akati kudi Elisha kuna Gehazi. Gehazi akapindura akati, Dzokoredza pamatanga kuverenga. Akati, zvino tingamuitireiko? Zvikanzi naElisha, mfana Gehazi, tingaitire mukadzi uyu chii? Gehazi akapindura akati, zvirokwazvo haana mwanakomana. Aiwa, ombere Jesu maoko. Ombere Jesu maoko unokombera mvura. Zvikanzi problem yemukadzi uyu haana mwanakomana. All right. Ende pabhuku ya 2 John verse 8. Anzi haana chi? Haana mwanakomana. No problem. Motikari pana padziripo mudhadhadha chaiwo. Mbedha ndofuka ikuko iworo. Musataure vanhu ava prosperity iripo ndofuka muri kuono magolden earrings avanopfeka amaya. Chisipo panapa mwanakomana. Havana mwanakomana amaya. Chechi iyi haina mwanakomana. Ine mudhadhadha wemadegree etheology akaiswa muofisi mapastor, mwanakomana havana. John wechipiri vhesi ya 8. Zvichenjererei imi kuti murege kurasikirwa nezvatakabatira. Yes. Asi kuti mupiwe mubayiro wakakwana. Yes. Mumwe nemumwe unotungamirira vamwe. Mumwe nemumwe anotungamirira vamwe. Asingaramiri mukudzidzisa kwa Kristu. Asingarambiri mudoctrine of Christ. Haana Mwari. Hahana Mwari. Asi uyo unorambira mukudzidzisa, asi anorambira mudoctrine ya Christ, ndiye una baba nemwanakomana. Ndiye ane baba nechi. Muri kuona here kuti Elisha achitaura naGehazi akati anoda here kuti ndinomurevera kuna mambo, kuna baba. Ndobva mukadzi ati bodo, ini zvababa handidi, ndoda zvevanhu vangu. Gehazi ndokuzobvunzwa, saka tomuitira chii? Gehazi haana kuzotaura kuti haana mambo, haana baba. Akati haana mwanakomana. Kana munhu awana mwanakomana anobva awana zvese nababa. Haugone kuwana baba oshaya mwanakomana kana kuwana mwanakomana oshayiwa baba. Anenge arambira mudoctrine ya Christ ana baba nemwanakomana zvese. Hallelujah. Amen. Saka chii chakazoitika?
zviro kwazvo haana mwanakomana nomurume wake wakwegura. Opera Jesu maoko. Murume wakachepera. Aintroduced futi. Saka tina kupedzesera tichizombata murume uyu kuti ndiani. Mamona. Haana mwanakomana murume aita sei zvake? Akwegura. Yes. Iye akati mudane. Zvikanzi mudane. Wakati amudana. Andidiri kuona kuti paambenga adanwa pepe akanga atoenda. Haadi zvokuniswa mukadzi uyu naElisha. Elisha idya wakanyarara. Ndokubva adedzwa. Iye akamira pamukova. Ndokubva amira padhoo. Akati nenguva ino kana gore rapera uchafungatira mwana. Iye akati kwete ishe wangu munhu waMwari, regai kureva nhema kumurandakadzi wenyu. Mazvita. Nyaya iyi inobva yaita masaidi maviri. Saidi rekutanga ichechi isina mwanakomana muvhangeri rayo. Saidi rechipiri inorivheswa yonodzokera kumurayiro. Yadzokera kumurayiro kudaro murume akwegura anenge ari ani? Unenge uri murayiro. Imikayo. Anditi shoko rinoti pa 8:13 dzavaHebheru zvaanoti sungano idzva wakasakadza yekutanga. Zvino kana chinhu kana chava chekare chasakara chava chekare choda kurova. Saka murume ari kuda kufa uyu iOld Testament nevatungamiriri vayo. Pani shoko rabva rati akauya akaskumira padhoo, haana kutaura nani naElisha ari mukati, akamira padhoo. Ndokubva ataura naElisha achiti kwete munhu waMwari, musareva nhema kumurandakadzi wenyu. All these years, all these days, dzamaiuya nedhizeti muchipa munhu waMwari muchitaurira murume wenyu kuti murume uyu akarurama, maamusati maona kuti anoreva nhema. Kana pataurwa yemwanakomana ndopamunonzwa kunzi musandirevera nhema. Gore rine nenguva dzino maringe nenguva dzeupenyu uchabata mwana mukomana zvikanzi dzaanhema idzi. Pakupanana chikafu aiwa hapana nhema. Pati kana pabatwa yemwanakomana unovaona vaa kuti muri kureva nhema. But handei padhoo paanga akamira, idzokorodze vhesi iyoyo paanga akamira padhoo. Iye akati mudane. Wakati amudana iye akamira pamukova. Akamira padhoo. Handei pa 23:13 dzaMateo munoona kuti anomira padhoo ndiani. Yes, Mateo 23 verse 13 akanga akamira padhoo mukadzi iyeyo. Mune nhamo imi vanyori navaFarisi, munoita sei? vanyengeri, Munoita sei? nokuti munopfigira vanhu ushe hwokudenga. Munovhara dhoo reushe hwokudenga. Nokuti imi hamupindi mumene. Mukadzi akapindera. Imi hamupinde. Nevanoda kupinda munovarambidza. Naivo vopinda hamavatenderi kupinda. Mukadzi akanzi mudane. Kati adanwa zvakare haana kuda kupinda. But mwana akazozvarwa tichazoibata rimwe zuva handiti? Ndinoda kuti ticonclude nyaya yedu tichikuratidza kuti having Elisha in the yard is not enough. It is enough to be one with Elisha in the same room. And this story ends without the Shunammite woman ever entering into the same room with Elisha. It was as if she was respecting the privacy of the man of God. But that is not the privacy. If you go to the book of Judges again, chapter 14, you understand that Samson came back to Philistine with an intention to be intimate with his wife. But his father forbade Samson from getting into his wife. But this time the woman decided not to go into the room with Elisha. Jesu ari kuti ndinoda kuve intimate nechurch, but church iri kuti taura uri mukati imomo, isinomira pana patiri padhoo. Vari kuramba kupinda muumambo waMwari. Sezvakaita vamwe vari panapo, unouya izvezvi wonzwa shoko raMwari ogumira padhoo, wodzokera kuzasi kwawanga uri. Ndamukadzi aigara pasi, Elisha aigara pamusoro. Saka paari kudeedzwa naElisha anokwira kuuya kurumu kwemunhu waMwari, osvika padhoo.
kana Elisha apedza kutaura oburuka futi kuenda kuzasi kwaanogara. Hazvisiri zvoere zvamuri kuita pano. Manzwa shoko raMwari, madeedzwa nemunhu waMwari. Kristu otaura sezvataita panapa izvi. Shoko raparidzwa, Kristu ataura kwauri. But uchibva pano uri kuburuka futi kudzokera kuzaveja kwako. Ngatisimukei vakagara ndinamati. Ukaona munhu achitaura makore apinda church, ziva kuti ane scenario yemukadzi weShunemi. Elisha anogara pamba, but ivo havataure vese. Vanopesana mumacorridors, imba yacho yakanyanya kukura. Elisha achipinda mudining, mukadzi weShunemi ari kupinda mulounge. Gore rinopera Elisha achigara pamba ipapo. Asi havaonane, anotoita zvekutumirwa Gehazi kuti anotorwa. Hatina kumboudzwa akanga auya kuzosweresa munhu waMwari. Elisha akati, ndaswera zvangu. By the way, ndanga ndine nyaya huru yandanga ida kutaura nemi amai. Kutotuma Gehazi. Chikanzi hapana chandinoda kuitirwa. Unozviziva here kuti uchinamata uchiti Jesu ndipei zvakati, Jesu ndipei zvakati, uri kutotaura kuti hausi kuda kuitirwa naJesu. Unozviziva? Uchienda muprayer uchiti Mwari ndipei zvakati, Mwari ndipei zvakati, Mwari ndipei zvakati, uri kutoti kuna Jesu handina chandinoda kuitirwa nemi. Because ukaiverenga inotanga nyaya yemukadzi weShunemi. Mukadzi weShunemi achienda unodedza Elisha. Mukadzi weShunemi achipakura Elisha chikafu. Mukadzi weShunemi achitaura nemurume wake kuti vavakire Elisha imba. Zvese zviri kungodzi mukadzi weShunemi akaita zvakati. Hapanawo chakanzi Elisha akaita chakati. Kusvikira Elisha azoti mudedzei. Elisha aakuda kutaura zvaanoda kuita kumukadzi uyu. Ndo zviri kunzi nemukadzi uyu, kwete, regai ndiite zvandinoda kuita kwauri iwewe. Zvaunoda kuita kwandiri inini, regera. Saka Maria akazviita, akatoti kuna Jesu, waini yapera. Jesu akati, handine chekuita newe, siyana neni nguva yangu yasati yakwana. Jesu ndokubva azovadedza akati, endai munochera mvura. Havana kuramba vakanoichera. Zvoreva kuti only when Jesus summons you to explain to you what he has done in your life, are you going to see the handiwork of God in your life? Not when you summon Jesus to tell him what you want him to do in your life. That makes Jesus your servant. That makes Jesus inferior to you. Are you hearing this? Yes. Mukadzi weShunemi akamhanya akadedza Elisha, akamhanya akabikira Elisha, akamhanya akanegotiata nemurume wake kuti Elisha avakirwe imba ikatovakwa. But panonzi naElisha, ndavakuda manje idini kukuitirawo. Akati kwete. Saka tiri kuti uyai tikuudzei zvamakaitirwa naJesu. Vanhu vanoti kwete, tidedze kuti taurire zvatiri kuda kuti Jesu atiitire. Tiri kuda kuti tiite mari gore rinei, taurira Jesu kuti tiri kuda mari. Zvikanzi naGehazi, no, zvese zviri kuitika zvaisi problem ome. Hapana mwanakomana pana. Chechi vanopinda, but mwanakomana havana. Vakaitwa zvavo bishop vanopfeka kola yewhite, but mwanakomana mavari hahamo. Ini ndida kutokutaurirai zviri kunetsa pamba pana. Takauya tese musi watakati tichifamba tiine nzara, but tiine nzara yekuparidza, tiri kuziva kuti nyika haina vhangeri yemwanakomana. Zvinhu zvese zvataurwa pamusoro pemukadzi izvi, it is nullified nestatement 1. Hapana mwanakomana pano. Kunyange mukati maane 150 years muchiparidza, but kana Gehazi angoti Jesu ndini ndiri kufamba ndiri panyika, ndiri kunzwa mharidzo dzavo, havana mhangeri yemwanakomana panyika pana. Zvese zvamakaita, it is brought to nothing. Mune mwanakomana here? Vhangeri inonzi The Sun Series. Hapana mwanakomana. Ndo vhangeri yanhasi. Munaye here mwanakomana? Munaye? Mungazvidewo here kuti Gehazi wamuri kubikira chikafu akuudzei kuti hamuna mwanakomana? Hazvisi rude here. Elisha ndokubva ati zvichaitika kuti gore rinoende nguva dzino muchava nemwana mukomana. Zvikanzi kwatokunyepa kwamava kuita.
mangodya mukarara zvenyu muchidzoa nhuru zviri nani. Ozi pakasazoitwa mwana pacharohwa munhu pano. Andikati ndakubikira makutamba futi nemaemotions angu. Handina kubva kubikira chikafu richida mwanakomana. Ingodyai makanyarara. Ndobva Elisha for the first time in his life kubva paakatanga kuparidza achibva kunoparadzana naElijah ndopaanotanga kuudzwa ari kunyepa ipapa. For the first time paakataura zvemwanakomana akabva anzi uri kunyepa. Asi ukavataurira kuti no ndabva kuNigeria zvinhu zvenyu zvinofamba tengai mafuta ndakanamatira munhu ndichiburuka paairport akandifonera achiti ndatoone gonyeti rangu mafuta ane power vanoti we receive go deeper. Vataurire zvemwanakomana unonzwa vava kuti maakunyepa regai kutinyepera regai kunorara vhangeri renyu haina kunaka. Vataurire zvemwanakomana. Kana muchida kuona munhu waMwari achitukwa taurai zvemwanakomana. Kana muchida kuona Elisha achinzi is a liar, talk about the gospel of the son. Taurai zvemwanakomana. Vataurire. Ukavaudza kuti profeti vedu vakati vanoti it's true. Asi ukavaudza kuti mwanakomana akati vanoti it's not true. Vanovimba zvinotaurwa nevanhu kupfuura zvinotaurwa nani. But manzwa here address yaitwa nemukadzi uyu kumurume wake. Hanzi I perceive that this is an holy man of God. Ko kana ari holy man of God indava wakumuaccusa kuti anonyepa. Ndapataurwa nyaya dzavasingatende. Nyaya dzavasingaite sei? Dzavasingatende. Shoko rabva rati Gehazi ati murume wacho aita sei? Akwegura. Ndokusaka ari kuti muri kunyepa. Tinoita mwana neharahwa yakadai. Tinoita mwana mukomana nekuchembera kwaita murume wangu. Kwatokunyepa kwamakuita. Simudza roko rwako ndinamati. Wakakomborerwa mudikani? Ndauri kutenda vhangeri remwanakomana. Unogona kuintroduce uchinzi you are a great woman. Don't be quick to accept that accolade. Unozoona Gehazi achiti no, hapana mwanakomana pano. Pari pamba pe a great Shunammite woman. Hapana mwanakomana. Saka ugreat hwacho ndehwei kana pasina mwanakomana. Kuenda kuchechi inzara yekururama yauinayo. Sezvakaitwa nemukadzi uyu kumhanyira Elisha achimudedza pamba. But nzara chete haina kukwana. Tsvaga zvemwanakomana kuti nzara yako izadziswe. Unoda vhangeri yemwanakomana. You need the gospel of the son. You don't need to hear how much money the man of God is worth of as of now. You need to know how much the Son of God suffered for you in order for you to become a child of God. You don't need to hear about the man of God. You have to hear about God who have sent the man. The man must not come on his own accord. He must only come at the pleasure of God. Father, we thank you. Tataurirwa vhangeri inoshamisa. Yemukadzi aintroduced achinzi she was a great woman. And yet despite all the greatness, she doesn't have a son. The gospel of the son is not present in this house. It is a great family without a son. This irony, this sarcasm in this story, it shows us how you are committed to give the people that you have elected unto you before the foundation of the world. You want to give them the gospel of the Son. Father, we thank you. We honor you. We celebrate this gospel each and every day. Tinoshamiswa, tichinzwa vhangeri ine magwaro atakambonzwa achiparidzwa. Pachiparidzwa vhangeri yemwanakomana. Vamwe vasina mwanakomana, asi vachizviita great women. We have found churches and gatherings, shrines and occults, which are great in their own conceits, but they are devoid of the gospel of the Son. They are deprived of the gospel of the Son. And Apostle Paul wrote about it. He said they are ever learning, but they are never coming to the knowledge of the truth. Thank you, Jesus. We are living in a perverse generation, in a dispensation where we are worshiping God amongst a perverse generation,
a people of a reprobate mind, a people who are boasters and proud, people who are lovers of themselves more than they are lovers of God. Thank you, Jesus, for this wonderful gospel. Thank you, Jesus, for sending Elisha to us that he may give us a prophecy of the Son. Wakati kumkati weshunemi, gore rinouya nenguva dzino, uchabereka mwana mukomana, haana kutaura zvemwanasikana, wakataura zvemwanakomana. Tinokutendai nemwanakomana uri kuumbwa mukati medu nechiprofita chakaziya charehwa naKristu ari munyama, ukati achauya mweya mutsvene achikuparidzirai zvinouya, uchakutungamirirai muzvokwadi yose. Tiri kumuona mwanakomana achiumbwa achizvarwa mukati medu. Tinokutendai. Hatina kutsvaga Kristu, asi ndiye wakapfuura nepatiri kuti atipe mazwi emwanakomana mukati medu. Tinokutendai nekuti munogara kumweya kuti muponese mweya yedu. Kudzwai Jesu. Amen. Clap hands for Jesus and make a loud shout of noise. Hallelujah. Zvakaringana. Ingoti kunare paside pako zvakaringana. Zvakaringana, Jesu mupenyu. Aripere vhangeri mudikani. Isu tinotoperehwa nenguva yekurinzwa. Asi kana atumwa Gehazi